kuponeswa vashoma, asi vanoponeswa vari vashoma kudaro, vanoraswa vari kuwanda. Ivo vasingaponeswa ava vanotanga zvakare kuparidza vasingaponeswe kudaro, vagototanga zvakare machechi vasingaponeswe kudaro, vagototaura kuti ndarota kana kuti ndaona kana kuti ndaratidzwa, vasiri boka revanoponeswa. Hakuna chinovamisa kuti vaparidzewo, vanotoparidzawo. Saka basa ravara iwewe wakaponeswa kana kuti iwe unoponeswa, watoone basa rekuti utsvage kuti uyo ari kuparidza uyo ari muboka revanoponeswa here, nekuti pane language inoshandiswa nevari muboka revanoponeswa isingawanikwe mumushumiri wese wese. Bhuku yandoda kuti ndiparidze kubva kwairi zuva ranhasi ibhuku yaDaniel. Daniel. Unofanira kuti uchengeteke pakuziva shoko raMwari. Ingoti kunari pasaidi pako, chengeteka pakuziva shoko raMwari. Saka zvakakosha zvandiri kutaura, nekuti uchanoona kuti mabhuku ese atinawo mabhuku aMwari, asi ari aMwari kudaro Mwari anoparidzwa mumabhuku ese iwayo, achiparidzwa achingoramba ari Mwari, haachinjwe zita uye mharidzo yake haichinje. Hallelujah. Now, pane mazwi andiri kuda kuti nditaure ndisati ndaparidza bhuku yaDaniel. Mazwi iwayo akakosha zvikuru pakuti tinzwisise bhuku yaDaniel. Yes. Uchaona kuti Daniel achiprofita, nekuti wakanga ari muprofita, waiprofita ari kuBhabhiloni. Kuti Daniel zvakada kufanana nekuti John, mazwi maviri akabatanidzwa, Dan naIyo. Eo ari pana Dan anobva paizwi rekuti Elohim. Saka muchiona kuti pane mazwi ana El Elyon kana kuti El Shaddai, the Lord, ndizvo zvinorehwa neword rekuti El rinoreva kuti the Lord. Saka kuti Daniel zvinoreva kuti the loved one of the Lord. Tanzwika here? The loved one of the Lord. Daniel wakaprofita ari muBhabhiloni. Ndakaita nguva yakareba ndisingazive chinhu ichi. Ndakatozotendeuka ndachiziva, ndikaona kuti aika kuzvandinogona kurasika ndiri padhuze nevhangeri. Pane zvinhu zvakaitwa naMwari zvaunofanira kuti ubatsirwe nazvo. Mwari wekudenga wainamatwa naIsraeri. Achinamatwa naIsraeri, Mwari wekudenga wakaita kuti Israeri ipote ichiita hondo nemaencounters nenyika dzakakomberedza Israeri. Dzakanga dziri nyika dzainamata zvifananidzo, dzakanga dziri nyika dzakanga dzisingakudze Mwari wekudenga, dzaigadzira zvivezwa, dzonamata zvivezwa. Mwari asingade kuti vanhu vanamata zvivezwa,
asina mazuva iwayo vaedheni vaibvumidzwa kunamata zvivezwa. Zvakaparidzwa nemupostori Pauro pachapter 14 yamabasa kubva pavhesi ya 14. Hatingabate mazwi iwayo, asi ndaida kuziva kuti sei Mwari uchitaura dzimwe nyaya dzichiiswa mubhaibheri asi nyaya dzacho dzisina kuitika to Israel, zvisina kuitikira in Israel, in Jerusalem, muguta raMwari wokumusoro kudenga, guta rinonamatwa Mwari, guta rine vaprofita vaMwari, guta rine vaprofita vakapfeka ephod. Sei nyaya dziri kuitika kuBhabhironi dzichinyorwa mubhaibheri dzvene raMwari? Ndokubva ndabatsirika nekuona kuti nyaya haibve kuvhangeri yaKristu, rinoramba riri vhangeri raKristu, asi muchaona kuti Dhanieri uri muBhabhironi achiprofita zvakanaka zvaKristu ari muBhabhironi. Yanga iri nharo yaimupa kutaura mazwi aisafarirwa nenyika yese, asi Mwari uchimupa hasha, uchimupa simba rekuprofita the righteousness of God munyika izere wickedness everywhere. Saka kuprofita kwaDhanieri muBhabhironi kunofanana nekuparidza kwaPauro muGreece, kuparidza kwaPauro muDhebhe, kuparidza kwaPauro muTesalonika, kuparidza kwaPauro paFilipi, paEfesus. Inzvimbo dzizere zvinyangadzo, asi Mwari unosimudza murume waanotuma kuti aparidze vhangeri munyika izere zvinyangadzo. Saka setup yacho ine irony yekuti Mwari uri kuparidzwa naDhanieri ndiMwari akarurama, but tarisai venue iri kuparidzwa Mwari akarurama ivenue yakazara zvivezwa Mwari ari kugadzirwa namaoko avanhu. Saka it's a challenge, it's a challenge, it's a challenge, it's a challenge. Mwari waida kuchallenja zvifananidzo zvemuBhabhironi paakasimudza Dhanieri. Saka iko kutoti muBhabhironi maive nezvifananidzo zvinototaurwa nesu taakunzwisisa. Dai ari mazuva iwayo awaitenderana navo vaBhabhironi, haleluya, kuti vane zvifananidzo zvavainazvo zvavari kunamata, vaikuti uri kuti Mwari wangu zvichifananidzo, unotakwa namabwe ukafaka iwe. Nekuti munhu achinamata usafunga kuti anenge achiziva kuti chifananidzo. Dai vanhu vaiziva kuti ichi chifananidzo vaichitiza. Vazhinji vanenge vasingatozive kuti chifananidzo, vanenge vachitoti ndiye Mwari wokudenga, kwenga anenge Mwari wokudenga atadza chii. Unotozoti wakudzidza, wakura, waitirwa nyasha, ndopaunoratidzwa kuti uri kuona uyu Mwari uyu haasi wokudenga, uyu akaitwa nemaoko avanhu, uri kuona uyu Mwari ari papa, uyu hapinze denga, uyu akaitwa nemaoko avanhu. Wobvunza kuti indava, wotsanangurirwa, woti alright, ndabata nyaya yacho. Saka ndo maparidzirwo arakaitwa naDhanieri. PaDaniel chapter 5 pakaitika nyaya yakanga yakanaka. Nyaya yakanga yakaita sei? Yanga yakanaka. Saka vhangeri yanhasi inonzi uswa nematope. Ndo musoro weshoko, uswa nematope. Daniel chapter 5 verse number 1. Zvino mambo Bherishazha wakaitira madzishe ake ane churu chezana mutambo mukuru, akanwa waini pamberi paivo vane churu chezana. Hawaigona kugara muBhabhironi ukapiwa zita risina connection nemumwe wavamwari veBhabhironi. Zvanga zvisingaite, especially kana uri close naNebhukadhineza. Nebhukadhineza yanga iri factory yaiburitsa zvimwari zvinyowani every morning. Bhabhironi yainamata vamwari vanopfuura 1000, but vanga vari cream yacho vashanu. The cream vainzi izvi ndo zvimwari zvitopota zvedu izvi,
zvanga zviri zvishanu. Chimwari chekutanga chachiri panumber 1 chainzi Neb, changa chiri chechipiri chainzi Bel, chechitatu chainzi Aku, chechi4 chainzi Raimon. Raimon wanga akweretwa kana kuhodhwa kubva kuAsiria, ndokwaakanga agadzirwa. Aityiwa kwazvo Raimon, anga ari a god of spiritism. Kana uchida zvemweya, zvekuuka-uka, zvekunyangadika, kana uchida masaramusi, Raimon ndo zvaaigona kuita. Chinotonzi namazuva iwayo vanhu vaipota vachishanduka vachiita mhuka vachidzoka vachiita vanhu. Hazvina anoziva kuti zvava zvinhu zvechokwadi here, but zvaiitwa nemapowers aRaimon, mwari wokuSiria. Mwari wavo wechishanu wavaitemba nawo anga ari Baal Tammuz. Mwari iye akanga ari mwari une simba. Baal Tammuz. Ngatingoti Baal Tammuz. Baal Tammuz wanga uri mubatanidzwa wababa nemwana. Tammuz anga ari mwana waBaal. Zviri kudzika zvandiri kutaura? Yes. Aitine nguva taipinda muGenesis chapter 10. Ndoma tainodzidziswa kuti guta reBhabhironi rakavakwa sei. Rakavakwa nemurume ainzi Nimrod. Nimrod wakaita mbiri yekupesana naMwari. Nimrod wakanga ari mwana waKushi. Kushi wakanga ari mwana waKenan. Kenan wakanga ari mwana wa Ham. Ham akanga ari mwana waNoa. Saka munorangarira musi wakasekwa Noa naHam, Noa adhakwa akawanikwa akashama. Kuti Noa akatuka vana vaHam, akati ngavatukwe vana vaHam vachaitwa varanda nevana vaShemu naJafeti. Saka Kenani akatukirwa muna baba vake Ham, vaseka Noa akadhakwa. Ndiye sekuru vaNimrod, founder and president weBabylon, the great city. Saka Nimrod ndiye akaintrodusa kuti achingopedza kuvaka maguta ake, akabva ati kuvanhu, zuva ndiye mwari wedu muBhabhironi. Ndobva zuva raakunamatwa ndokubva ranzi Baal. Ndokubva raita zita ramwari wezuva. Baal ndi mwari wezuva. The sun god muBhabhironi anonzi Baal. Vamwe vanopronounce vachiti Baal. I don't think that is the right pronunciation because it's B-A-A-L. Saka ma-A akaita maviri haagone kuburitsa izwi sound, phonetic sound yekuti grammatically hazvisiri. But anyway, munhu anogona kuzvipronounce hake sezvaanoda. Asi Baal akanga ari mwari wezuva ainamatwa muBhabhironi. Nimrod wakararama kudharadhara Nebukadneza asati avapo. Akatofa Nimrod kukasara mwana wake. But Nimrod harisi zita rakanaka kana uine mwana usazomutumidza kuti Nimrod. Uye kana paine anonzi Nimrod pano ndine urombo wakatumidzwa zita nevanhu vakanga vasingazive kuti Nimrod zvinoreva kuti hunter of men, muvhimi wavanhu. Ndizvo zvazvinoreva. Yes. Right. Asi mazita ese ari muBhaibheri atingape vana taakuzviziva handiti. Uye Mwari haana kungoti kana wakunamata tsvaka zita remuBhaibheri kuti upe mwana. That is not the way of the gospel. Yes. Ndokubva Nimrod afirwa nababa vake Kushi achiri jaya, akanga asati aroora. Pachinzvimbo chekuti Nimrod atsvage mukadzi wokuroora, akaroora mai vake vakanga vasiyiwa nababa vake. Ndokubva aroora mama. Mukadzi waKushi ainzi Semiramis ndiye akabva aitawo zvakare mukadzi waNimrod. Saka Nimrod akaroora amai vake. Ndobva abereka mwana anonzi Tammuz. Saka Nimrod avaka guta rinonzi Bhabhironi. Akati vanhu namatai zuva. Ndokubva vanhu vanamata zuva kusvikira Nimrod achifa. Nimrod achifa, mukadzi wake Semiramis ndobva azvigadza kuti ndaakutonga. Mfana Tammuz anga achiri mudiki. Ndobva mama Semiramis vaakutonga. Ndokubva vauyawo neimwe theory nyowani nerimwe doctrine nyowani. Zvikanzi ina handina kuzvarwa, ndakadonhedzwa nemwedzi muEuphrates river.
ndiri muzai ndo mandakabuda. Ndokubva abva aparidza kuti mwedzi mukadzi wezuva. Bhabhironi ndobva maparidzwa vhangeri yekuti zuva rakaroorana nemwedzi. Saka kana Baal the sun god ari our father, zvoreva kuti the moon is our mother. Ndobva kwatanga kunamatwa zvakare mwedzi, ndobva wapuwa zita rekunzi Ishtar. Ishtar zvichireva kuti the moon goddess, Ishtar, ndo manyorerwa anoitwa Ishtar. Ishtar yaive nefestival huru yaiitwa pagore kamwe chete. Kana gore reBhabhironi richitanga panoita the full lunar equinox, ndo pavaiti ndo pavanoselebrata Ishtar, kuri kuselebrata kubuda kwamama Semiramisi muzai rakadonhedzwa muEuphrates river. Hazvina kuitika, kunongori kutaura kwamama vanorambidzwa nani after all vakanga vapresident with the most powerful country by the time. Saka maRoma achizokopa zvinhu zvandataura izvi, ndiwo akazobvisa izwi rekuti Ishtar vachibva vazoisa Easter. Saka yamuri kuti Easter iyi muchinzi muri kupemberera kufa nekumuka kwaJesu. Easter haipemberere kufa nekumuka kwaJesu, inopemberera kubuda muzai kwamama Semiramisi, the goddess of Babylon. Ndosaka uchiona Easter inochinja mwedzi gore negore. Rimwe gore inoitwa muna March, rimwe gore inoitwa muna April. Jesu kana ari aipembererwa paEaster, sei ichichinja mwedzi pagore rega rega? Nekuti panoitwa Easter pega pega, mwedzi ikoko kwavanogara uku unofanira kunge wakazara uri full for the first time kekutanga pagore. Saka panenge paine full moon ikoko ndopavanobva vaita Easter, because Easter yagara iri kupemberera kubuda kwaSemiramisi muzai rakanga radonha kubva mwedzi. Ndokusaka ichichinja madates. Saka maEaster eggs aya mune muchipanana aya anopemberera kubuda kwamama muzai. Hapana chekunamata Jesu paEaster. This is paganism full time. Amen. Zvekuti kana wakunamata hauite Easter, hauite Christmas. Amen. Tati kana wakunamata Mwari wokudenga, asi kana uchiri kuita zvako zveFM, hausati waponeswa ita zvako Easter yako, unorambidzwa nani hausati waponeswa. Kana wakuziva vhangeri hauende kuEaster. Inonzi Ishtar, udzare pasaidi pako. Inopemberera kuzvarwa kwamama Semiramisi, mai vaNimrod, mukadzi waNimrod, mai vaTamuzi. Tamuzi akazvarwa musi wa25 December. Ndiye anopembererwa paChristmas. Mazvinzwa here vadikani? Jesu haana kuzvarwa muna December. Jesu haana kuzvarwa musi wa25. Uye Jesu haana kurayira kuti date rekuzvarwa kwake panyama ripembererwe. Chaakati chipembererwe kufa kwake, ende haana kuti kunopembererwa nekuita Easter. Akati munotora chingwa momedura, motora mukombe modurura, moparidza rufu rwangu kusvikira ndichiuya. Saka the communion of the Lord's Supper ndo yega ordinance yakasiyirwa Jesu, yakasiyirwa chechi naJesu. Chechi haina kumbonzi pemberera birthday rangu kana kupemberera zuva rekufa kwangu muchiita maholiday. Nekuti izwi rekuti holiday rinomura Mwari, nekuti holiday mazwi maviri agadzira izwi rimwe chete, holy naday, zuva dzvene. Nyamba muNew Testament hamuna zuva dzvene, munongori naKristu ndiyega mutsvene waMwari. Saka iko kutoti holiday denzi kunotori kumura Mwari zvakare. Amen. Zviri kunzwika zvandiri kutaura. Saka vhangeri kana ichiparidzwa ndo zvainoita, haitarise festi dzavanhu, inoestablisha framework yaKristu yakati twice. Tamuzi, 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 Tamuzi. Pakaitwa murayiro muBhabhironi wokuti musi wakazvarwa Tamuzi, vanhu vemuBhabhironi vanofanira kuuya nezvipo. Pakanga paina gavhena akanga ari muBhabhironi, akauya nechipo ndokubva achiisa mubox, ndokubva auya ndokutambidza mama Semiramisi. Ndo pakatanga practice yeChristmas box.
Christmas box chipo cha Tamuzi chiri mukadi box hazvina chekuita naJesu. Wani zvichida iwewe ungade kuziva kuti ichokwadi here kuti muBhabhironi munopembererwa 25 December iri mhemberero yekuzvarwa kwaTamuzi. Zvakaitwa Jesu asati atombouya zva 25 December zvakaitwa kudhara, hundreds of years Jesu asati azvarwa. 25 December yaipemberera kuzvarwa kwaTamuzi. 52:31 dzaJeremia dzinotitaurira pamusoro pekuzvarwa kwaTamuzi nekupembererwa kwazvo. Yes. Zvino negore ra30 igore ra30 rokutapwa kwaJoakimu. Joakimu akanga atapwa. Mambo waJudha. Joakimu aimbotonga Judha ndokubva atapwa mazuva aNebhukadhineza ndokubva avharirwa for 37 years. Nomwedzi we12. Mwedzi we12 mwedzi 1. Aireka shamwari usaregere kunyasodera. Mwedzi we12 mwedzi 1 mwedzi waDecember nezuva ra25 romwedzi. Zuva ra25 izuva ripi? 25 ani chichakaitika kuBhabhironi. Ivhume roDhaki mambo weBhabhironi negore rokutanga rokubata kwake ushe achitanga kutonga soushe paBhabhironi akakudza musoro waJoakimu mambo akapromota Joakimu muBhabhironi akamubvisa mutorongo ndokuburitsa Joakimu mujeri musi wa25 December. Akafara achipemberera kuzvarwa kwaTamuzi, the son of the sun god. Akaburitsa Joakimu mujeri akataura namazwi akanaka naye, akataura naye nomwoyo munyoro. Yes. Akakudza chigaro chake choushe kuda zvigaro zvoushe zvamadzimambo akanga anaye paBhabhironi. Akashandura nguo dzake dzokusungwa. Joakimu akaramba achidya zvokudya pamberi pake mazuva ose oupenyu hwake. Now, saka musi wa25 December kuBhabhironi, more than 700 BCE, that means more than 2,700 years ago, pakatopembererwa 25 December na Ivhume roDhaki, ndo zita ramambo wacho. Inzwai munzwe zvimwe zvakaitika paChristmas 8 dzaEzekieri tangire paverse 1. Yes, Ezekieri wakanga apindawo muBhabhironi asi waipota achimbodzoka kuJudha ari musungwa ari mutapwa. Waiprofitawo Ezekieri asi wakanga ari mupurisita zvakare. Ezekieri waipfeka ephod. Hallelujah. Amen. Saka inzwai kutaura kwaEzekieri. Zvino negore rechitanhatu nomwedzi wechitanhatu nezuva reshanu romwedzi, wanga uri musi wa5 uri mwedzi wechitanhatu wegore rechitanhatu, ini ndigere mumba mangu. wanga wakagara mumba mako Ezekieri navakuru vaJudha vanga vakagara pamberi pako. ruoko rwaishe Mwari ndokuwira pamusoro pangu. Akagara nemaelders so vachitambura kuti todi neutapwa hweBhabhironi, ndobva ruoko rwashe rwabata Ezekieri kudai so. Yes. Ipapo ndikatarira ndikaona mufananidzo unenge somoto. Ndichida kutaridza kuti handibata ndiana, handina kuona munhu, ndakaona munhu wemoto, anga ari moto munhu wacho wandakaona. Kubva pakaita sechiuno chake zvichienda pasi. Kubva apa kusvika kuzasi pakanga kuno moto. Wanga uri moto wega wega, chiri chiuno chemoto. Kubva pachiuno chake zvichikwira kumusoro zvinenge kubwinya. Glory yacho yaishamisa yanga iri kubva apa ichikwira sedare rinopenya. Yes. Akatambanudza zvakanga zvakaita soruoko. Muriona manyorero ake kuti ati akatambanudza ruoko iye ari munhu wemoto, haangati ruoko rwemoto. Munhu wacho anga ari moto asi moto wacho ine mucherechedzo wemunhu kudai. Saka hanzi akatambanudza zvakanga zvakaita seruoko ndokubva abata malocks. Ezekieri anga ine malocks mumusoro. Yes. Akandibata nebhumu romusoro wangu. Anga ine bhumu. Anga ine malocks ati vaona.
mweya because priest agerwe kamsakakarwe saka akasiri dread akari high priest akaasikateterwa kuyorwa musoro saka aigorisiya richikokura rakadaro kusvikira rabhumu saka akabatwa nebhumu remusoro wake. Yes, mweya akandisimudza pakati pedenga nenyika ndobva ndava pakati peheaven and earth mumweya ndokundiisa pajerusarema ndichiratidzwa zviratidzo zvaMwari. ari mumweya akarelocatwa from Babylon akaiswa mujerusarema. Maelders asara Babylon iye akaenda kujerusarema ari mumweya patanga ari mudenga ari pakati pedenga nenyika. kumukwa wesuo roruwazhe rwomukati unotarira kuritirwa kumusoro wakaona chii? pakanga paine chigaro chechifananidzo chegondo chine yes, pakanga paine the image of jealousy. Verenge zvinotarira kubwinya kwaMwari waIsraeri kukanga kuripo zvakafanana nezvandakaona mubani. yes, Ipapo akati kwandiri, mwanakomana wemunhu, rinzira meso ako kurutiiro kumusoro. Ipapo ndakaringira meso angu kurutiiro kumusoro. airatidzwa zvifananidzo zviri kunamatwa nejerusarema, but iye kuBhabhironi anga akagara nevakuru achitodiscasa kuti tingabude sei muBhabhironi. Ndobva atorwa muBhabhironi, ndobva aendeswa ari mumweya kuJerusarema, raari kuchembera racho kuti dai radzoserwa kuvanhu varo. Ndokuti mfana zvauri kukumbira izvi hazviite, da kuti uone zvifananidzo zviri kunamatwa nenyika yauri kunamatira. Ndokuratidzwa chinonzi the image of jealousy. Yes. Ndikaona kuritirwa kumusoro rwesuo reatari chifananidzo ichi chegodo chimire panopindwa napo. Yes. Akati kwandiri, yes, mwanakomana wemunhu, unoona zvavanoita here? Izvo zvinonyangadza zvikuru zvinoitwa pano neimba yaIsraeri, kuti ini ndibve ndiende kure nenzvimbo yangu tsvene here? Asi uchaonazve zvimwe zvinonyangadza zvikuru. Chikazi uri kuona mufana kuti kana ndichitaura kuti ndakagumbuka handisi kutaurisa mufana. Uri kuona here zvifananidzo zvavanonamata munyika muno? Iwo ndouri kukumbirira nyika ino kuti ibviswe muBhabhironi idzoke kuJerusarema. Ona Jerusarema racho zvarakaita. Manje chifananidzo chegodo chawaona ichi, uya kuno ndikuratidzire futi zvinonyangadza kupfuura image of jealousy chawaona. Ari mumweya ndokuendeswa kune imwe engo yemuJerusarema. Akandiisa kumukwa weruwazhe. Zvino ndakati ndichitarira, wakaona buri pamadziro, ndikaona pakakoromoka parusvingo papaine buri. Zvino akati kwandiri, mwanakomana wemunhu, chera zvino parusvingo. Zvino ndakati ndachera parusvingo ndikaona mukowa. Akati kwandiri, pinda undoona zvinonyangadza zvakashata zvavanoita pano. Saka dhoo ranga rakavharwa pamadziro, raida kutotanga wachera kuti uri wane dhoo iroro. Saka akanzi chera apa, ndokubva achera. Apedza kuondomora pamadziro, ndobva akaona patorine dhoo riri fresh. Zvikanzi pinda uone zvinonyangadza zvavanoita pakawanda. Ipapo ndakapinda ndikaona, tarira, mifananidzo yamarudzi ose ezvinokambaira pasi, nemhuka dzinonyangadza, nezvifananidzo zvose zvemba yaIsraeri, zvakafananidzwa parusvingo kumativi ose. Ari kuratidzwa zvinonyangadza Mwari zviri kuitwa naIsraeri, ndo zvaakanga apinzirwa mumweya. Haana kupinda mumweya kuti aone kuti pane mari munyika muno ndepapi. Akanzi ndira kukuratidza pakavigwa zvifananidzo zvavo. Zvichireva kuti ugone kuita decipher, uite understand kuti chitendero ichi chine zvifananidzo mukati. Unofanira kungotiswa pane imwe level yemweya kuti vanhu vanonamata zvavava asi kuna Mwari asingazivikanwe. Unototanga wasimudzwa woendeswa pane imwe level. Iwe nekufunga kwako neziso rako renyama haumbofa wakaona kurasika kunoita machechi amuri kupinda mazuva ano. Unotoda kuti utorwe naMwari unokuisa pane imwe level. Ndopaunotanga kuti saka mapostori kungogerwa zvavo musoro
vachichengeta ndebvu, but this is serious idolatry. Hakuna chinamato chakadaro. Unototanga wasvitswa pane imwe level sezvakaitwa Ezekiel. Yes. Pamberi pazvo pakanga pamire varume vana 90. Varume vakanga vari vangani? 70. Vavakuru veimba yaIsraeri. Vanga vari vakuru vaIsraeri. Pakati pavo pakanga pamire Jazania mwana waShafani. mwanakomana waShafani. Jazania akaita sei? Mumwe nomumwe akabata hadyana yake. Mumwe nomumwe akabata hadyana yake vari 70 kudaro vachitungamirirwa naJazania mwana waShafani. Akabata zvinonhuhwira zviri muhadyana yake mumwe nemumwe. Munhuwi wegore rezvinonhuhwira ukaramba uchikwira. Tokubva vanhu varamba vachipisa zvinonhuhwira asi vasingapisiri kuna Mwari, vachipisira kuzvifananidzo. Ipapo akati kwandiri. Tokubva mutumwa ataura zvakare, ndobva akataura naye, ataura futi zvakare naye. Mwanakomana womunhu. Chikanzi mfana, uri kufunga kuti zvapera here zvifananidzo? Uya futi ndikuratidze zvimwe. Waona here zvinoitwa navakuru veimba yaIsraeri murima? Kana kwakadoka vane mamwe maatara vanenge vachipisa, iwewe mazikata waone. Mumwe nomumwe handiti maona kuti zvakanzi akanoratidzwa usiku. Akanzi uya ndikuratidze zvavanoita pakawanda. Vakuru vaIsraeri uri kuona here mun'anga mavanonopinda kana kwadoka, mumajokotwa munonopinzwa maLand Cruiser, vanhu vachiunduriswa huku nemuromo. Mfana. Amen. Yes. Mumwe nomumwe mukamuri yake zvifananidzo. Munhu wese ane rumu yake ine zvifananidzo zvake. Nokuti vanoti Ishe haationi. Zvikanzi vanoti Ishe anotiona nei? Ishe wakabva panyika ino. Zvikanzi Ishe akatama kudhara haambotiona, ndozvavanotaura. Akatiwo kwandiri. Zvikanzi mfana, uchaonazve zvimwe zvinonyangadza zvikuru zvavanoita. Zvikanzi haya malevels madika, uya kunoti kuratidze futi zvimwe zvavanoita. Ipapo akandiisa kumukova wesuo reimba yaShe. Ndobva ndazosvitswa. Uri kuona kuti pesa apa anga achiratidzwa kujuraho reguta. Zvikanzi this time ndakabva ndaendeswa padhoo retemberi yaMwari. Rakanga riri kurutivi rwekumusoro. Ndobva asvitswa kudhoo rekunorth. Yes. Ndikaona vakadzi vagerepo vachichema. Ndobva aona vakadzi vakanga vakagara pasi vachichema patemberi yaMwari wokudenga. Ndobva vakanga vari vachichema Tamuzi. Vachichema Tamuzi. Zvino akati kwandiri. Vaichemani? Tamuzi. Ndira kuti uone date ravaimuchema naro riripo futi papa. Zvino akati kwandiri. Wazviona here iwe mwanakomana womunhu? Saka pamuri kuita Christmas muri kuchema Tamuzi. Because Tamuzi akazofa akadyiwa nenguruve yemusango. Ndio mafiro akaita Tamuzi. Tundari paside pako kuti wazvinzwa here? Mafiro aTamuzi waanzwa here? Tamuzi aive handa, saka akapinda musango. Ndokubva rimwe zuva atadza kuvhima zvakanaka. Mwari akangozvitenderawo achibva aurayiwa nenguruve yemusango. Saka Tamuzi aurayiwa nenguruve yemusango. Zvakabva zvazonzi naSemiramisi mai vaTamuzi, mukadzi waNimrod mai vake. Zvikanzi Tamuzi has gone to the sun. He has gone to be one with his father the sun. Saka Nimrod achifa akanzi ndiye the sun god, abva aenda back to the sun kwaaibogara asati auya panyika pano. Tamuzi achifa, bhodhi yake haizikanwi kuti yakaendepi, anoziva kwayakaenda ndimai vake, because akabva ati aenda kunove nababa wake. Saka mazuva ana Tamuzi kwaitove naMwari baba, Mwari mwanakomana nemukadzi waMwari, zvanga zvitoripo kudhara. Mwari baba anga ari Baal the sun god, Mwari mwanakomana anga ari Tamuzi the son of the sun god, mukadzi waMwari anga ari Semiramis the moon goddess. Saka waiti kana uchida kunoona wainotarisa zvifananidzo, woona chifananidzo chemukadzi anga akabata mwana mucheche. Musi wakazvarwa Tamuzi wakadhiklewa nababa wake Nimrod kuti nhasi, kubva nhasi zvichienda mberi, it's a public holiday. Tichipemberera kuzvarwa kwemwana wangu. First Christmas yakaitwa muBhabhironi ndio yakagadzirwa statue yaSemiramis mai vaTamuzi, vakabata Tamuzi ari muchechi.
Saka ukapinda muEgypt vakangochinja mazita, nemuRome muItaly vakanga mana Isis ndiye akanga ari mukadzi anga akabata mwana muchechi, mwana wacho muRome anonzi Horus. Saka uchiona machechi ese Roman Catholic ane mufananidzo emukadzi akabata mwana muchechi. Mwana uya haasi Jesu akabatwa naMaria. Nditamuza akabatwa naSemiramis. Amen. Amen. Yes. Wazvinzwa ere vadikani? Amen. Nditamuza akabatwa nani? naSemiramis. Because Jesu ndiMwari. Ingoti kunaro paiside pako Jesus is God. Ndokusaka iye ari mupenyu haana kumbotaura kuti ndiitirei birthday. Zvekuti dai aive nyaya yaitenderwa, tingadai takanzwa kunzi pakanda reGarirea pakaitwa mutambo mukuru nana Peter nana Thomas vachipemberera kuzvarwa kwani kwaJesu achiri mupenyu, aigona kuitirwa birthday. Ngatiti vakanga vasina nguva, paakafa vakasara, tingadai takanzwa kuti ana Peter nana Pauro vakasangana kuNazareta vachipemberera kuzvarwa kwaIshe Jesu Kristu panyama. Mwari achivarambidza kuita zvese izvozvo, wakanga aine one message yekuti Jesus is God. Saka zvaari Mwari Jesu haagone kupembererwa birthday rake. Zvino mashura mahombe kuti vanhu vari kupemberera birthday raMwari akavasika. Maakuziva date rakazvarwa Mwari imimi. Iblasphemy mhande yepamusoro. Muri kuita Christmas birthday raMwari. Mwari kudenga anototi anodzi kuna Gabriel ko vari kumhanya vachida kumisha nemaraisi ndau. Zvozi naGabriel ndo date ravakakupai kuti makazvarwa iroro. Iye Mwari achinzi haana mavambo kana magumo. Kunowanikwa vanhu vanopemberera zuva rekuzvarwa kwake. Vakuru vakataura vakati chisionekwe umhandara hwamai. Zvino kana mai chaivo vasingaonekwe umhandara hwavo, ko Mwari akasika amai anoonekwa here ucheche hwake? Shamwari wakaona umhandara hwamai vako here? Asika munhu wenyama anofa. Kanjani Mwari? Pfura Amerika naEzekieri masandatanga kuparidza. Uchaona zvimwe zvinonyangadza zvinopfuura izvi. Chikanzi mufana, uri kuona vakadzi vari kuchemera Tamuzi ava. Uya kuno ndikuratidze zvimwe zvinonyangadza kudarika izvo. Uri kuona malevels. But handinoda kubata nyaya yeTamuzi, haisiro yandasimukira. Ndoda kubata Belshazzar mwana waNebhukadhineza. Saka ndoda kunomuchera ndikuratidze kwaakabva. Ndoda kuratidza kwakabva Belshazzar. Right. Zvifananidzo zvekutanga zvakaratidzwa Ezekieri zvakawanikwa kumadziro erusvingo rweJerusarema. Ndokubva azonzi uya ndikuratidze zvinoshata zvinonyangadza kudarika. Ndopaanoti ndakaenda ndikaratidzwa pasuo rekumusoro reimba yaMwari. Ndopandakaona vakadzi vakanga vachichemera Tamuzi. Zvimwe zvese zvifananidzo zvaiitwa outside the church. Outside the walls of the temple in Jerusalem, except the Tammuz sacrilege. Amen. Nyaya yaTamuzi ndo yakaonekwa ichiitwa muchechi. Chechi yaJesu ndo iri kuita mhemberero dzekuzvarwa kwaTamuzi, mwana waMwari wezuva weBhabhironi. Zvakaonekwa naEzekieri zvichiitika muchechi. Ndokusaka akanzi uya ndikuratidze zvinonyangadza kudarika zvawamboona. Ndokusvika padhoo rechechi so ndokuona vakadzi vachichema, zvikanzi tiri kuchemera Tamuzi. But ivo havana kutaura naEzekieri. Remember Ezekieri wanga akamira pakati pedenga nenyika, aitaura naye ndiye uyanzi
wanga akaita moto muviri wake. Ndiye aimuti mfana uri kuona vakadzi vari kuchema, rega ndikudze chavari kuchemera, nditamuzi wavari kuchemera. Zvichireva kuti ivo vari kuchema havana kutomboziva kuti vari kuchemera tamuzi, vaitoti vari kuchemera Mwari wokumusoro kudenga. But Ezekiel ari kutaura naMwari, ndiye ari kuudzwa chinangwa chavari kuchemera. Nokuti pamuri kuita Christmas munenge muchitoti tiri kutenda Mwari wokumusoro kudenga wakatipa Jesu kuti atifire. But vanenge vaiswa munyika dzemweya ndo vanoziva kuti nditamuzi ari kuchemerwa uyu, asi mwanakomana waMwari. Unotora kuti uende pane imwe level shamwari, ugone kuziva kuti nyaya idzi hadzisi dzaJesu idzi, ndedzatamuzi nyaya idzi. Alright, chindiudzai kana muchida Christmas, handisi kukurambidzai endei munoita, but ndiudzei kuti inotangira papi munhoroondo yekunamatwa kwaJesu. 70 years dzakarekodwa mubhaibheri, Matthew to Revelation. Ndipei pakaitwa Christmas naana Pauro. Yakazotangwa nei, yakatangwa nani, yakatangirwei? Amen. Asi izwire kuti Easter ririmoka mubhaibheri. 12:1 dzamabasa avapostori. Toda kutsvaga Easter kuti yaitwa nani. Jesu afa akwira kudenga, kune mumwe aiita Easter. Toda kumuziva kuti ndiani. Ana Peter vakanga varipo, ana James vakanga varipo, ana Thomas vakanga varipo, ana Andrew vakanga varipo, ana Timothy vakanga varipo, ana Stavo vakanga varipo. Hallelujah. Amen. Ana Fidza vakanga varipo, ana Erastus, ana Eugene vakanga varipo, ana Clement vakanga varipo. Ndiana aita Easter, Mabasa chapter 12 verse number 1 to verse number 4. Katingotangireko 1 to 1 context. Zvino nenguva inenge iyeyo mambo Herodhi muri kuona manyorerwo ainoitwa. Kunyora kwerudzi inguva ipi nenguva inenge iyeyo. Fundare pasaidi pako ungainyorere dheti rayo, nguva inenge iyeyo. Kuvigwa kwevhangeri kawo nenguva ipi tsokorodzai. Zvino nenguva inenge iyeyo, Yes, mambo Herodhi akatambanudza maoko ake. ndiani akatambanudza maoko? Herodhi. Herodhi ainamata Mwari here? Kwete. Herodhi akanga ari wenyika ipi? Roma. Anga ari muRoma. Herodhi maRoma anga atokwereta kare Mwari uyu watiri kutaura nezvako. Bhari anga akutonamatwa kare, akangochinjwa zita bedzi muRoma akanzi Mithra. Yes. Yes. Hallelujah. Amen. Herodhi muRoma asinganamate Mwari wokudenga akatambanudza ruoko akaita sei? Kuti atambudze vamwe vekereke. Akatambanudza ruoko kuti aite sei? Atambudze vamwe vekereke. Akauraya Jakobho mukuru waJohani nomunondo. James naJohn vakanga vari vana vaZebhedhi. Vese vakanga vari vaapostora vaJesu Kristu. Vese vaidiwa. Pavadzidzi 3 vaidiwa naJesu paiti Peter, James naJohn. Ndo vaaipota achidedza kana aine dzimwe dzakati korei dzaaitya kuti vamwe vanodzipwa nadzo. Saka uchiona paMount of Olives akakwira navo vari vatatu. Saka uchiona muGetsemani akasiya vamwe 8 akazomhanya navo vari 3 akanovasiya pane imwe nzvimbo. Aifamba navo vakomana ava vanga vari special kwaari, aivaisa pedyo kudarika vamwe vese. Saka James ndiye akanga ari mukuru, John wakanga ari mupfana. Saka Herodhi nenguva yakaita seiyoyo akatambanudza ruoko rwake akatambudza vekereke yaJesu, akabata Apostle James akamuuraya. Apostle James vakaurayiwa nani? naHerodhi. Chii chakazoitika? Zvino wakati achiona kuti zvafadza vaJudha. Right. Zvakanga zvafadza vaJudha ndezvipi? Zvekufa kwaApostora James. Yes. Akaita sei? Ndokupfuura akabata Petro Akati ndovapedza. MaJudha mati ndiri kuita basa rakanaka, ndigirei Peter. Ndobva mupostori Peter abatwa achida kutodhedhwawo. Herodhi aine chinangwa chekuramba achifadza vaJudha. VaJudha vaifadzwa nerufu rwevapostora vaJesu. Zvikanzi batai Peter timuuraye futi. VaJudha handi mazvifarira. Bhanya mangwana ndokuurayirai mumwe. Yes.
ayo mazuva ezvingwa zvisine mbiriso. Right. Zvino Mire. Aiva mazuva ei? Mutambo wezvingwa zvisina mbiriso waiitwa naHerodhi here kana kuti nevaJudha? Saka muri kuona kuti ari kunyora ari kutaura zvaiitwa nevaJudha. Yes. Kuti mazuva ezvingwa zvisina mbiriso mazuva aiitwa navaJudha. Yes. Zvichireva kuti Peter ndoko akanochachanurwa ikoko. Peter anga ari kumutambo wezvingwa zvisina mbiriso ndobva atorwa naHerodhi. Yes. Zvino wakati amubata ndobva Herodhi abata Petro akamusunga mutorongo zvikanzi ngaavharirwe Peter akamuisa kumapoka mana rimwe nerimwe rina varwi vana kuti kune ainzi maquaternions. Quaternion iboka rinenge rine masoja 4. Saka Herodhi abata Peter akaasaina 4 quaternions kuti dzichengete Peter. Masoja mangani aichengeta Peter? 16. Yes. Yes. Achiti amuise pamberi pavanhu kana Easter yapfuura. Zvikanzi mufana ndichazokuisa pamberi pevanhu kana ndapedza zveEaster. But anga ari mazuva ei? Ezvingwa zvisina mbiriso. Saka Easter nezvingwa zvisina mbiriso zvakafanana? Vanhu vaviri vakasiyana ka? Yes. Herodhi aiita Easter. Ana Peter vakanga vaenda kumutambo wezvingwa zvisina mbiriso kwavaida kunoparidzira vaJudha kuti vasiyane nemutambo vauye kuvhangeri yaKristu. Yes. Saka Herodhi akatuma vanhu kunobata Peter kumutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Iye Herodhi kumutambo wezvingwa haaende nekuti haaite zvemurayiro, anoita zvechiRoma. Kuno kumba kwaHerodhi kwaiitwa Easter. Saka Peter auya achitorwa kumutambo wezvingwa akasvika Herodhi ari paEaster. Zvikanzi naHerodhi mufana ndichakubata kana ndapedza Easter. Yes. Saka Easter iitwa nani? Herodhi. Peter akanga ari pamutambo weEaster. Pete. Saka enderera mberi uchiita Easter. Haurambidzwi. Kana waponeswa ndo paunozotanga kurambidzwa. Asi kana uri mupishi zvakadai ita. Yes. Saka mumwe akati saka torega here kuendesera vabereki chikafu paChristmas. Ndikati apa uri kutoburitsa level yekusafunga kuri mauri. Saka vabereki vako vanodya paChristmas chete. Muna February vanenge vachidyei. Nyaya iyi yeChristmas nekudya kwavabereki vako zvabatana papi? Zvabatana papi? Ivi munozviziva here kuti maMuslim aite Christmas? Munozviziva? Tinotokundwa nemaMuslim kuziva kuti Christmas haina chekuita nekunamata. Ipaganism yaiitwa mu-ancient Babylon. Yakatorwa nemaIjipita, ikatorwa namaRoma. Roman Catholic Church. Yes. Ndiyo yakatora paganism yekuBabylon ikaiputira nejira rakanzi Yesu Kristu. Vanhu vakatofunga kuti chiRoma kunamata Mwari. Hapana Mwari anonamatwa paya. Yes. Roman Catholic Church. So far. Ndiyo church yausingafaniri kutombosiya uchigaya. Kungobuda ka1 haudzoke full. Amen. Nekuti kana uchibuda Roman Catholic hausi kubuda church. You are walking out of a pure organized occult practice. Yes. Hapana chekunamata kana chimwe chete. Amen. Roman Catholic. So far. Saka uchiona kana uchipuwa rosary unodzidziswa kwazi waiMaria muzere Gracia. Gracia izwi rechiLatin rinoreva grace. Iro shoko richiti Kristu ndiye akapa vanhu nyasha. ChiRoma chinoti Maria ndiye akazara neGracia. Iwe hausi muRoma here, hauzviziva zviri kutaura izvi. Hamuzvitaure here kuti Maria ndiye azere Gracia. Grace dzinobva kuna Maria nemutoo upi? DzaJesu dzinobva kwaari nemutoo wokurembera paCalvary. Yes. Nekumuka kwake kuvakafa. Ko Maria uzere Gracia akariwanepi Gracia Maria? Gracia rinobva kuna Maria nemutoo upi?
vhesi inotaura gracia rinobva kuna Maria ivhesani. Iye Maria wamuri kukwazisa uyu uripi? Where is Mary? Muri kunamata vakafa kaimi? Yes. Asika murero waIsraeri unoti anongonamata vakafa ngaatakwe namabwe afe. Yes. Zvokuti vaJudha vakakudzwa muchiti Maria kwaziwai vanokutema namabwe ipapo ipapo. Amen. Maria uri kuti kwaziwai ari kupi? Saka kana munhu akafa kuRoman Catholic unonzwa vava kuti mai Maria tambirei mwana wenyu, vangere vake tambirei mwana wenyu, madzimbuya ake tambirei mwana wenyu, madzikuru ake tambirei mwana wenyu. Chitendero chinotambidza munhu akafa kumadzikuru achitonzi ndimo Mwari ari kunamatwa nechitendero chakadaro. Kana uri mukomana anopinda Roman Catholic hausiri wealthy kana kuita baba wemu, haufanyi kuroora, unofanira kufa uri wega uchigara wega. You are the most stupid person under the sun. Yes. And you are a risk kuti upuhwe mwana naMwari iwewe. I am telling you. Yes. Unofanira kufa uchigara wega. Unotenda kuti kana wafa iwewe anasekuru vako vanokutambira so wokuendesa kuna Mwari. Unotenda izvo iwewe. Iye Jesu achiti hakuna anoenda kuna Baba, hakuna anouya kuna Baba asine kwandiri. Tamakazonzwa pachinzi hakuna anouya kuna Baba asine kumadzimbuya, ndepapi? Vhesi inonzi Maria anotambira vakafa ivhesani. Ngatisanenai. But I am telling you, saka takaroiwa zviri serious. Vanhu havana idea pamusoro pekunamata, vane mucherechedzo wekunamata. Amen. Hatisina kutaura zvakawanda pamusoro pedoctrine reRoman Catholic. Tangotaura bedzi nyaya yevakafa nenyaya yaMaria. Iye zvinezvi ukapinda muRome mune chechi inonzi the Church of Saint Mary of Seven Angels. Chechi yaMaria yengirozi nomwe. Saka popu waminayo uyu Pope Francis akagadzwa upopu nevhesani. Munaro izwi rekuti popu muBhaibheri. Last year Pope Francis vakaauthorize mafata kuti maane simba rekuregerera vakadzi vakabvisa mimba. Kudhara rainzi ibasa rapopu bedzi. Saka vakadzi vaibvisa nhumbu muEngland vaitokwira ndege kupinda muItaly kunokumbira regerero kuna Pope kuti ndakabvisa nhumbu. Saka ndofunga dzakuwanda havachazvigona. Saka vakati ndahaya vamwe vanondibatsira. Anezenga abvisa nhumbu muRoman Catholic enda kuna fata ava nesimba rekukuregerera zvitadzo zvako. Hatina vhesi muBhaibheri inonzi mumwe munhu ane simba rekuudza mumwe munhu kuti aregererwa zvitadzo. Only Jesus is authorized to do that. Amen. I am not authorized to say to you, your sins are forgiven. Yes. I am not authorized to do so. You can't come and make a confession unto me with such a surrogate expectation. Are you hearing this? Amen. No, ndomparidzira yangu iwaya. Usambofa wakafunga kuti ndochinja. Amen. Kana usingade enda kumusha, enda unorara. Isati paridze vhangeri tichitsvaga vanhu kuti vawande. Tiri kutsvaga vakanyorwa mubhuku yeupenyu kuti vaponeswe. Ndoda kunokurovenora izvezvi ndichikuratidza kurasika kwakaita chitendero chaunotenda. But ndiani anoregerera zvitadzo zvevanhu 1:8 dzaJohani wokutanga. Zvine magwaro kazvinhu izvi mudikani. Hatitaure tichibva mumusoro medu. Tiri takabata bhuku. Nekuti hakuna musungo anosungwa pasina constitution, pasina criminal law. Saka tinobata magwaro tokuratidza kuti izvi zvirong zvavioleta gwaro ripi. Kwemitisiri ikaskrini mavhesi aya apota achibuda paskrini vamwe vaone.
kana tichiti hatine zvivi kana tichiti hatina kutadza tinozvinyengera tiri kuzvinyepera. zvokwadi haizi matiri Zvokwadi yaMwari haisi matiri, kana tichizvireurura zvivi zvedu asi tikareurura zvitadzo zvedu, iye wakatendeka wakarurama iye wakatendeka wakarurama. nokudaro kuti unotikanganira zvivi zvedu Ani nokutinatsa pakusarurama kwose. anotikanganira zvivi zvedu ndiani? Kristu. Ndifata irewo Kwete. ha? Saka vhurai muone magwara atinoda kuti tibate. Tanga tichingoda kukuratidza bedzi Bhabhironi, kuti Bhabhironi mukaona yaintroducwa, Mwari uri kuintrodusa chinyangadzo. But musati mavhura Daniel chapter 9, vhurai Ezekiel no Revelation 17. Vhurai Revelation 17. Verse 1. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe vakanga vaine ndiro nomwe Akandidedza. akauya akataura neni achiti, Yes. uya pano ndikuratidza kutongwa kwemhombwe huru ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru igere pamusoro pemvura zhinji. inogara pamusoro pemvura zhinji. Yes. Madzimambo enyika akaita upombwe nayo, Yes. navanogara panyika vakabatwa newaini yeupombwe hwayo. Vanogara panyika vakabatwa. Toda kukuratidza kutongwa kwemhombwe igere pamusoro pemvura zhinji. Tsokorodzai, tangidzai vhesi yacho yese. Zvino mumwe wavatumwa nomwe Yes. vakanga vane ndiro nomwe Yes. akauya akataura neni achiti, Yes. uya pano Yes. ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru Ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru. inogara pamusoro pemvura zhinji. Mhombwe iyi igere pamusoro pemvura zhinji. Madzimambo enyika akaita upombwe nayo. Right. Kana mangopedza ndoda kuti mundipe scripture. Ndoda kuti mundipewo scripture ipapa. Luke chapter 5 tangira paverse 21. Totiisa apa tinatsoporoverana kuti ane simba ekuregera zvitadzo zvavanhu ndiani. Anogona kukuti you are forgiven ukabva watenda kuti zvaitika. Revelation 17 verse number 1. Then and there came one of the 7 angels which had the 7 vials, and talked with me, saying unto me, Come hither, I will show unto thee the judgment of the great whore that sitteth upon many waters, with whom the kings of the earth have committed fornication, and the inhabitants of the earth hath been made drunk with the wine of her fornication. Now, kuti muteerere, because tatimvhangerere nhasi rinonzi madhaka, matope nehuswa. Madhaka nehuswa. Tina ana mai vedu naana mbuya vedu vamwe vachena musoro netsiyo dzese, vachitenda kuti vanonamata, vachitenda kuti vakaponeswa. Izvo havana mufunge. Chavakaita ndechekuti vakadhakwa. Yes. Wakaita sei? Tangidzaika imi. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe vakanga vaine ndiro nomwe akauya akataura neni achiti, Akati kudi, uya pano akati uya pano achideedza John. ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru Ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru inogara pamusoro pemvura zhinji. inogara pamusoro pemvura zhinji. Aida kuratidza kutongwa Kwemhombwe huru. kwemhombwe huru, the great whore, the great prostitute. Hallelujah. Amen. Mhombwe iyi ihuru, asi yakagara pamusoro pemvura hopo. Yakagara pamusoro pei? Mvura yacho izhinji kwazvo. Yes. Revelation izere figurative speeches. Haidi kumhanywa, inoda kubatwa it's a very delicate book. Yes. Zvekuti haifanira kubatwa nemunhu wese wese, inoda kusiiwa. Inoda kuti uibate kana wapuwa mukana wacho, wapuwa simba, unoda kutosimbiswa kuti uibate.
uya pano ndikuratidze kutongwa kwemhombwe huru igere pamusoro pemvura zhinji. Yes, madzimambo enyika akaita upombwe nayo. madzimambo enyika akavata nemhombwe iyoyi. Navanogara panyika vakabatwa newaini yeupombwe hwayo. Vagere panyika vakadhakwa. Vagere panyika vakaita sei? Vakadhakwa. Vagere panyika vakaitwa sei? Vakadhakwa. Vakadhakwa nei? Newaini yeupombwe. Newaini yeupombwe hwayo. Imbotisere vhesi iyoyo nekukurumidza 17:3 dzaRevelation. Imimi vari kumashure musabve ikoko, ingobatai mabhaibheri enyu muverenge. Ndiri kuida vhesi iyi kuti munyatsoitarisa zvakanaka, munyatsoitarisisai. Vagere panyika vakadhakwa newaini yeupombwe hwemukadzi iyeyu. Because nyaya yematope nehuswa ndo painotangira ivava. So he carried me away in the spirit into the wilderness, and I saw a woman sit upon a scarlet beast, and ever verse 2. And ever verse 2, with whom the kings of the earth have committed fornication, and the inhabitants of the earth have been made drunk with the wine of her fornication. Now, if it was resources, I would have wanted to underline mazwe kuti the inhabitants of the earth have been made drunk with the wine of her fornication. Zvichireva kuti mukadzi uyu une waini yaari kudhakisa vagere panyika nayo. Ndokubva Johani atoudzwa nemutumwa kuti waini yacho inogadzirwa sei, zvikanzi iwaini yeupombwe hwemukadzi iyeyu. Saka mukadzi uyu unoratidza kuti anoita upombwe. Kana aita upombwe, obva atora sperm yemurume wavata naye, obva auya nayo, obva aiti yava waini, otanga kunwisa vanhu sperm iyoyo inodhaka. Ndashandisa kuita kuti sperm deliberately, because panzi hoka apa, saka hapasisina chinotombonyadzisa ivhangeri ndo zvarakaita. Amen. Magwara, kana ukandivenga sei, aumbofa wakanyora bhaibheri nyowani. Ndo zvarakatonyora richiita. Amen. Vanogara panyika vari kudhakwa newaini yeupombwe hwemukadzi uyu. But pataurwa zvinhu zviviri, pataurwa dzemukadzi uyu imhombwe. Ndokubva hanzi ugere pamusoro pemvura zhinji. Chechitatu charehwa ndechekuti vanogara panyika ari kuvadhakisa newaini yeupombwe hwake. Chechi4 ndechekuti madzimambo akaita upombwe naye. Hatisakanyatsoziva kuti waini yeupombwe hwake ari kuvata nani kuti agogona kuwana waini, because waini kana ichigadzirwa nesperm toda kuona kuti muridzi wesperm iyoyo ndiani. Yes. Uye tichada kuziva kuti mvura zhinji dzakagarirwa nemhombwe iyi ndedzipi. Mavhesi acho ese aripo, usanetseke zvako. Verse number 3. Ipapo wakandiisa kurenje mumweya. So he carried me away in the spirit into the wilderness. Saka hatizive kuti akanga aripi, but chatava kuziva ndechekuti Johani wakabva atorwa mumweya saEzekieri. Uri kuona nyaya dzacho kana makuda kuratidzwa the nitty-gritties, the finer details of blasphemy, you need to be in the spirit. Ezekiel wakapinda mumweya akaratidzwa abominations. Johani wapinzwa mumweya ari kuratidzwa maabominations. Vamwe vari kupinda mumweya vachiona maUS dollar agoni zvavo. Hallelujah. Amen. Avo vakapinda mumweya havana kuona paundi shamwari, vakaona maabominations. Yes. Ari kuitwa navanhu. Mukadzi uyu hatisati taziva kuti ndiani, but akaendeswa kurenje. Saka ndichangokutaura kuti kurenje ndekupi, iri samari. Unozoverenga Revelation chapter 12 verse 1 to 13. Kuwilderness kwairehwa kunyika dzavahedheni. Yes. Mazvinzwa here? Yes. Zambia,
Malawi, Zimbabwe, Mozambique, Afghanistan, England, India, Russia, China, Saudi Arabia, Yemen, nyika dzese dzavaHedheni ndiko kurenje kwaakaendeswa Johani. Yes. Hallelujah. Amen. Saka wapinda murenje Johani wakaonei? Ndikaona mukadzi akatasva chikara chitsvuku. Wakaona mukadzi akatasva a scarlet beast, wanga akatasva chikara chitsvuku chizere namazita okumhura Mwari. Chikara chine mazita ekumhura Mwari. Chine misoro minomwe nenyanga 10. Chine 7 heads and 10 horns. Mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku neshava. Anga akapfeka red and purple robe. Akashonga ndarama namabwe anokosha namaparera. Nomuruoko rwake makanga muino mudziyo wendarama. Muruoko rwake manga muine cup yendarama. Uzere nezvinonyangadza netsvina yeupombwe hwake. Now vadikani ndoda kukuyambirai. I want to give you a warning. Vhangeri yanhasi iri kuda vanhu vakasimba. Amen. Unotofanira kusimba, unofanira kunge Mweya Mutsvene achikubatsira kuprocessa message yanhasi. Nekuti kana ukatadza hamashangura pata chaiwo. Awafambira. Now, zvese zvarehwa. The woman was arrayed in purple and scarlet color. Atisataza kuti mukadzi uyu ndiani? Sambotsvaga zvakomwe mukadzi zita rake riripo tichiri kufamba nayo. Ndokubva zvanzi she was decked with gold and precious stones and pearls. Izwi rekuti decked rinoreva kuti decorated. Yes. Anga ine mhete, ma-earrings, ma-neck chain, ranga iri wanga urungwanda hwemabwe anokosha. Anga akachena zvisingaite mukadzi uyu. Yes. Ndokubva zvanzi having a golden cup in her hand full of abominations and filthiness of her fornication. Zvamborehwa zviya kuvhesi 2 zvadzokorodzwa pavhesi 4 zvikanzi anga akabata kapu yegold. Shamwari, kapu yegold haisi kutamba nayo shamwari. Munhu akaibata anoita mari akaitengesa akaita motikari. Kapu yacho yanga iri made of gold. But mukati mekapu manje manga muine tsvina zvinonyangadza zveupombwe hwake. Saka akavata nechikara ichi chaakatasva ichi, nemadzimambo enyika anovata navo futi, anokohwa mbeu yavo oisa mukapu yegoridhe. Amen. Ndoyanzi vanogara panyika vakadhakwa newaini yezvinonyangadza zveupombwe hwake. Saka anenge akunwisa manje vanogara panyika. Amen. Spemu yechikara chaanodandana nacho. Yes. But the unfortunate part is vanhu havasi kuramba spemu iya because iri kubuda mukapu yegoridhe. Chakanaka ikapu chiri mukati zvinosemesa. Tofunga izvo zvinoda kutorutsa kuti idha vachitaura zvinhu zvakadaro kuti vanhu vari kunwiswa spemu yechikara kutaura kwerudzii. But ndo zvauri kuita chaizvo uri kunwiswa spemu yaantikristu. Because chikara chakagarirwa nemukadzi uyu chadifainwa pa13 dzaRevelation kare. Saka Johani ari kunyora 17 achiasuma kuti maakutoziva kare kuti chikara ndiani. Vamwe vangaramba kuti chikara hatichizive. 13:1 dzaRevelation. Chikara ichi ndiantikristu, the son of the devil. Zvino ndakaona chikara chichikwira chibva mugungwa. Pachinzwa chikara. Yes. Handiti chaku 17 chanzi chine misoro minomwe ne10 nyanga. Yes. Ichi chataurwa apa ichi. Yes. Chine nyanga dzine 10 nemisoro minomwe. Napamusoro penyanga dzacho pakanga paine korona dzine 10. Napamusoro pemisoro yacho mazita okumhura Mwari. Wazvizi maona kuti ndicho? Yes. Mazoona kuti ndicho here chiri kuchapter 17. Amen. Imbodzika inayo 13 muone. Chikara ichi ndakaona chakanga chakaita sengwe. Netsoka dzacho sedzebere. Nomuromo wacho somuromo weshumba. Muromo unenge weshumba manje ka. Antikristu anoparidza vhangeri rinenge reshumba yerudzi rwaJudha. Saka maimages ari kushandiswa pari kunzi chinenge leopard, pari kutsanangurwa zvinhu zvitatu.
chikara cheantikristu chinenge leopard, chine muviri unenge weleopard. Leopard inozikanwa nekugona zvinhu zvitatu. Number 1 i-deception. Yes. Masports ari paleopard ikapinda mumahuswa, antelope inononoka kuona kuti ndinoda kudyiwa manje manje. Yes. Inozovhunduka antelope leopard yapadhuze yobva yabatwa. Saka deception yaantikristu ndo iri kudefainwa neleopard. Hapana zvakasikwa naMwari kuti tingoenda kuzoo tinonakidzwa, pane zvajesu zvaitorehwa. Amen. Leopard inozikanwa zvakare nespeed. Yes. Hallelujah. Amen. Leopard inozikanwa zvakare nestealth. Yes. Kunyangira. Stealth ukaenda kana pa YouTube ukanoti F-35C Lockheed kana kuti Lightning II ma-stealth fighters indege dzehondo. Amuione ichiuya munongonzwa bhomba radona. Yes. Dzakadesignwa kuti dzinofanira kufamba undetected. Ma-systems anodetecta kuti mudenga umo mune ndege iri kupfuura haadetecte ma-stealth fighters. Kune ma-F-13, kune ma-F-15, kune ma-F-18, F-22, zvinokuva ma-F-32 nema-F-35. Rikauya wane muno munyika ino, Harare inosara ichikwata kunge porridge. Ugoona muromo watiinawo. Apa tinongori nemapiki nemafoshoro. Varume vaikurumidza kugumbuka dai tisisipo. Magwara agara anotaurisa kupfuura vanorova. Ngatizive patimire kavadikani. Zvatakaita izvi tine dzimwe nyika dzatinoti dzikataura tofanira kuramba takanyarara. Tikadaro tinochengeteka. Saka uchiona tikarasika havadairi vanoziva kuti chimufana chiri kungoyamwa chinongoti nokuowa. Iwo haugumbuko roti haanondirova nei nekutoti nokurova kwacho haagone. Ngomusiyai. Tofunga inzara mupei mukaka. Saka uchiona kana tapedza kudaro varibva udzapauka. Vanenge vachiziva kuti inzara inenge ichitaurisa izvozvo. They don't take us serious. Nyika yangu ndoida ziva waka kuti wakareba. Ati vakuru vakati gonzo mini gara mumangwere. Isu tiri vana gonzo mini guys. Katishanei nayo asi tinongoratidzana bedzi kuti leopard iri kudescribe kuti Satani dhimoni raakatuma kuzoparidza heresi ndiro rinonzi antikristu. Yes. Harisi easy kuridetecta kuti iri ivhangeri raantikristu. Amen. Rinonyangira. Mazvinzwa vadikani? Amen. Rinoita sei zvaro? Rinonyangira. Yes. Saka paranzi rine muviri unenge weleopard, rabva razonzi rine the feet of a bear. Rishona rakati rine tsoka dzinenge dzebere, makumbo anenge ebere. Ndizvo rakaita. Yes. But pakanzi feet haasi makumbo, ngataura nechokwadi. Feet itsoka. Saka bear nebere zvakasiyana. Isusu ratinoti bere kunoku ihaina. But bear riri much more powerful than haina. Zoti bear rikasvika mahaina anotiza. Yes. It's powerful, it's ruthless. Ndo zvarakaita bear, harina tsitsi rikasangana newe rinopedza. Uye bere rine chimwe charinogona chisingagone kwene leopard. Distance. Leopard inosprinta, inokurumidza kuneta. Bear mumarondera munosvika. Chinouya kunge chiri kutamba so chichitevera. Kusvikira wangomira kuti bara kwachiri kusvika. Ingosvika hako utsenge.
saka maproperties aya ari kuda kufortify antikristu kuti agone kudeceive vanhu kuti vhangeri iyi ndeyechokwadi iyo isiri. Inonyangira so vhangeri yacho kuti muti yakauya rini yakabva kupi. Munongoona vanhu vakuti tama spiritual father back from Nigeria, but hakuna date rakaanaunswa kuti kuNigeria kwakuendwa kune zvemweya zvinonotorwa. Munonyangirwa zvekuti munongoerekana vanhu vane zvigubhu zvemafuta so hamuzivi kuti zvakatanga rini, ndiani akatanga nazvo. It's the leopard tactician. Amen. But hatina nguva tingadai taenda kuna Jude ataura zvekunyangira kwevhangeri yeantikristu. Yes. Tingaende zvedu handiti? Jude munin'ina waJames ka, but muranda waJesu Kristu. Tangire pavhesi ya 3. Wakaona zvakafanira kuti utirangaridze. Vadikanwa, ndakati ndichishingairira zvikuru kunyorerai pamusoro pokuponesa kwedu tose. Yes. Ndakaona kuti ndinofanira kunyorerai kuti murwire kutenda kwakadeya kupiwa vatsvene kamwe. Ndichikurayirai kuti murwire kwazvo kutenda kwakadeya kupiwa vatsvene kamwe. Indava nokuti kuna vamwe varume vakapinda pakawanda. manzwa manyorerwa araitwa. For there are certain men crept in unawares. Vakaita stealth entrance into the body of Christ. Amen. This is the leopard ability. Varume vakaita sei? Vakagara vaisirwa kare kutongwa uku. Varume vakagara vanzi vari condemned ka. Vanhu vasingadi Mwari. These are ungodly men. Vanoshandura nyasha dzaMwari wedu vachidziita utere. Tobva Jude aisa chidhindo pamusoro pevhangeri yeantichrist. That they turn the grace of our God into lasciviousness and denying the only Lord God and our Lord Jesus Christ. Vachiramba tenzi uyu mumwe chete Ishe wedu Jesu Kristu. Reshona harina kuzozvigona zvaro ringadai rakati vachiramba Mwari, Ishe wedu Mwari naIshe wedu Jesu Kristu. Hanzi varume ava vakanyangira pakawanda. Vanhu vasingadi Mwari vanoshandura nyasha dzaMwari wedu vachidziita lasciviousness. Kana vadaro vanenge vatoramba Ishe Mwari naIshe Jesu Kristu. Izwi rekuti lasciviousness rinowanikwa muvhangeri zvizhinji. Rinoreva kuti zvinhu zviri sensual, zvinhu zvinoaffecta ma-emotions avanhu. Vhangeri relasciviousness ivhangeri rinoita arouse ma-sensations ari mubhodhi yako. Lust, pride, ego, arrogance, selfishness. Iwayo ndo ma-elements of lasciviousness. Saka paari kuti vanoshandira vhangeri raIshe wedu Mwari vachiriita utere, ari kuintroduce prosperity gospel. Amen. Because prosperity gospel rinonomutsa kuzvinzwa kwako semunhu kuti gamuchira mari yako in the name of Jesus. Ramba kunamata uri roja ndo utere hwacho. Unotanga kunzwa kuti apa Satani andijairira mhanini ndiri kuroja sei masenzi angu aripi. Ndo vhangeri yehutere. Prosperity gospel ndiro riri kunzi utere. Yes. Saka inenge yashandurwa hanzi they turn the grace of our God into lasciviousness. Zvichireva kuti prosperity gospel haina grace, inotori grace manipulated. Why was Jesus crucified? So that we may have our sins forgiven from us. That is the grace of God. Amen. But lasciviousness, Jesus died on the cross so that you can go and live in porotel. Saka it is grace turned into lasciviousness. Alright, saka varume vakaita crept in unawares. Unaofuma uine nyoka mumagumbezi kuti yapinda rini haizikana. Hapana munhu anomboona nyoka ichipinda, achinzwa ichipinda, anotoinzwa yapedza kupinda.
uye ari kunyanya kutonhora ndiani ko crept in unawares. Now framework yegospel yasetwa mu 70 years dzakanyorwa mabiblical books eNew Testament, Matthew to Revelation. Ndo masetwa framework yegospel ikabva yatoiswa under lock and key, zvikanzi hapana chichawedzerwa pavhangeri yaKristu kana chichatapudzwa pavhangeri yaKristu. Saka creeping manje kuzoona paine chimwe chava pavhangeri yaKristu chakuti mukadzokera kuframework hamuchiwane, asi chava part of the gospel. Kuti mubvunze kuti izvi zvamuri kuita ana Pauro havana kuzviita, zvakazonzi zviitwe papi? Zvakaita creep in unawares. It is the gospel of the Antichrist. Number one, Bible school. It is the message of the Antichrist. Amen. Hamuna Bible school, hamuna akaboenda ku Bible college akauya akaparidzira chechi yaJesu, but yakangumuka ende hapana achatomborangarira kuti ndeipi yekutanga. Unongopfuma uchinzwa kuti ndikaparidzere ndisina kuenda kucollege, but ukabvunza Pauro kuti vhangeri unoiwana sei, haamboti unobhadhara school fees wodzidziswa hermeneutics neexegesis, hazvimo muBhaibheri. Eschatology, epistolical, numerology, pneumatological analysis, exegesis, Pauline epistology, hazvimo muvhangeri zvese izvo. Zvakaita creep in unawares, zvakangopfekera muvhangeri kusvikira zvagara kwenguva. Vanhu vakati zvakashateiwa ndivanhu vari kungodzidza. But ukaenda kuframework hauzviwane. Zvine pazvinongotanga, zvine vanhu vanotanga nazvo. Kuti baptism certificate yakanzi inyorwe pavhesani hauzviwane. It is the message of the Antichrist. Amen. Kuti munhu kana achivigwa munotora mavhu moti ivhu ikuvhu, dota kudota, guruva kuguruva, zvakabvepi? Hazvimo mugospel raKristu. Chakaita creep in unawares. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika zvandiri kutaura. Gospel raAntichrist. Saka chikara ndiAntichrist. Ngatidzokere kuRevelation 17. Hatirasike tete nawo mavhesi acho toaziya. Tinobata nguva dzangu nasi. Verengai verse 4. Mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku nepepuru akashonga ndarama namabwe anokosha namaparera, nomuruoko rwake makanga muno mudziyo yendarama. Anga akabata kapi yegold muruoko rwake, uzere nezvinonyangadza netsvina yeupombwe hwake. Manga makazara spemu yaAntikristu mukapi yegold yaanzi pavhesi 2 akadhakisa nyika nayo. Saka uchiona vakapfeka zveblue newhite vaine rosary muhuro vakadhakwa. Ndosaka paenda kuti pano vanhu vakaita sei zvavo vakadhakwa. Ndosaka tati vanopinda Roman Catholic vakaita sei vakadhakwa. Havana kudhakwa nechibuku kana nebhuroko, vakadhakwa the gospel of the Antichrist. Mumurevere yakabva kuRoma. Amai Maria, mama nawedu, Amai Maria vari vachinzi murevererei. Iro shoko chiti tine murevereri mumwe chete pakati pavanhu naMwari. 2:5 dzaTimoti wokutanga inoti there is only one God and there is only one mediator between men and God, and the man is Jesus Christ. Ndiye murevereri wavanhu pakati pavanhu naMwari. Asi kunosimuka rimwe roti Mai Maria vapindawo basa rekureverera, vakadhakwa nembeu yechikara. Ndichitaura kudai so Methodist in the first lesbian bishop akagadzwa last year. Methodist Church in Zimbabwe in a bishop ngochani akagadzwa ijezvi. And I want to research and kutaura chokwadi. A bishop for a lesbian. But Mwari nyaya yengochani akaitaura kai.
Msadaroka. 122 dzakaromba. Nyengocha ndirimo magwaro kayo. Yes. Vachiti takachenjera vakava mapenzi. Vachiti takachenjera vakava mapenzi. Vakashandira kubwinya kwaMwari asingafi. Vakashandira kubwinya kwaMwari usingafi. Vakakufananidza nemunhu anofa. Vakakuita mufananidzo wakafanana nomunhu unofa. Neshiri. Neshiri. Nemhuka dzine makumbo mana. Nemhuka dzine makumbo mana. Nezvinokambaira. Nezvinokambaira. Saka Mwari aona kuchiva kwavo. Saka Mwari mukuchiya kwemwoyo yavo akavaisa kutsvina. Ndokubva Mwari avaisa kutsvina. Aona kuti vanhu ava vanochiva ane department of tsvina raakabva avaisa kuti vaite sei. Kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo. Zvikanzi varamba vhangeri saka ngavanyadzise miviri yavo. Avo vakatsinhana zvokwadi yaMwari nenhema. Waiona yakanzi vakashandura nyasha vakadziita uteri yanhongwa nemupostora Pauro. Zvikanzi vakashandura vhangeri yaMwari vakaitsinhanisa nenhema. Vakanamata nokushumira chisikwa. Vakanamata makandiwa kupfuura Mwari akasika makandiwa. Iye unokudzwa nokusingaperi. Obva ati amen. Amen. Saka Mwari pakuchiva kwavo. Saka Mwari wakavaisa pakuchiva kunonyadzisa. Aona kuti vhangeri vairamba. Zvikanzi akavaisa pakuchiva kunonyadzisa. Nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa rive basa ravasina kusikirwa. Ko vanhurume vakaita sei? Saizvozvo vanhurumewo vakaisiya basa rakasikirwa munhukadzi. Vakasiya kuroora vakadzi. Vakakundwa nokuchiya pakati pavo. Vakachiva navarume pachezvavo. Vanhurume vachiita zvinonyadza navanhurume. Vanhurume vakati ndokuda vakaroorana vakadzi varipo. Vakaiswa kutsvina naMwari. Yes. Zvekuti kana uri ngochani izvezvi kuti usaende ndokudzika dhimoni iroro. Nhasi unobva pano waright. Hakuna munhu akasikwa naMwari achinzi aite ngochani. Hazvisi natural. Itsvina dzawakatoiswa kwadziri naMwari. Akada haka anokuburitsa kutsvina idzodzo. Amen. Saka kune mumwe akaiswa kutsvina naMwari akabva aitwa bishop neMethodist, United Methodist Church. Yes. A lesbian bishop. Aitobvunzwa musuno kunzi how do you feel? Vanhu vese vamwe vanokukriticize. Akati I don't have a problem with them. God is the one who vindicate me. Mwari upi anodzikinura ngochani yakadaiso? Uri ngochani kai wewe? Unoparidza chii kana uri ngochani kudai? First step yekutendeuka kubuda muungochani. Yes. Ngatichanena tokera ku Revelation. Saka akabata cup. Saka unongoona wega kuti Methodist iri papi. Usachabvunza kuti muneiona sei. Hakuna chechi inogadza ngochani kuita bishop shamani. Sambonyeperwa zvako kana kuisa muromo mumunhu. Uchaburitsa futi kana waura kudya manje. Mukadzi anga akabata kapu yegoridhe yakanga iine zvinonyangadza zveupombwe hwake naantikristu. Saka mukadzi uyu ndianiko naizvo kuti nonokera. Pahuma yake pakanga pakanyorwa zita rakavanzika iri. Zvikanzi iri ndo zita remukadzi wandiri kutaura. Mystery Babylon, guta guru. Mystery Babylon the Great, the mother of harlots and abominations of the earth. Mai vemhombwe nevezvinonyangadza zvenyika. Ndo zita remukadzi wacho. Anonzi Babylon. Anonzi chakavanzika. Yes. Ndo zita rake. Anonzi chakavanzika. Babylon guta guru. Riri guta guru kudaro but ndimai vemhombwe nezvinonyangadza zvenyika. Saka ndo zita remukadzi. Iyi jamba yemavhesi akawanda muende pavhesi 15. Tatanga akagara pamusoro pemvura zhinji. Tinoziva kuti mvura zhinji dzanga akagarira chii? Zvino akati kwandiri. Mutumwa akati kudii kwauri? Mvura yawaona. Mvura yawaona yakagarirwa nemukadzi. Inogarwa nemhombwe. Inogarwa nemhombwe. Handiti mukadzi hanzi akagara pamusoro pemvura zhinji. Yakuinterpretwa nengirozi. Zvikanzi mvura yawaona inogarwa nemhombwe. Ndivo vanhu. Ndivo vanhu. Navazhinji. Navazhinji. Namarudzi. Nendimi. These are peoples, multitudes, nations and tongues. Amen.
Amen. Usafunga kuti Zimbabwe iri kusara pa list ranyorwa. Yes. Usafunga kudaro, usafunga kudaro. Isi tine vanoti tinopinda katurike vachitungamira nyika. Amen. Vanopinda Babylon. Yes. The mother of harlots. Amen. Shamari ndakapuwa boldness isingaite. Amen. Pakuparidza. Zvekuti ndiri ready kuti ndichipedza kuparidza izvo zvinopfurwa ndobva ndafa. I am ready for that. Yes. Pane mukomana anonzi Kudzai Chipanga. Anoita zveZANU-PF. Akataura iye achiti president vedu vane zita rengirozi. Ari kuRudhaka Stadium kumarondera kwaitwa rally yemayuth. Akati kushungo imimi munotori ngirozi pamugere ipapo. Amai makarorwa nengirozi. Zvekuti pachatongwa nyika vaMugabe vanenge vakagara apa pasaidhi naMwari. Ignatius Chomba achinyora list revanhu vanenge vachipinda denga. Ukanoti una kuzvinzwa here iwe? Kana usina kuzvinzwa bvunza ari pasaidhi newo pamwe vhidhiyo yacho anayo. Handisi kunyepa ndikutaura chokwadi ndinotori nayo. Yes. Saka ndaona vhidhiyo iyoyo Mwari akataura neni. Akati taurira mukuru uyu kuti ari kurasika. Ndobva ndamunyorera tsamba. Ndikati muri mutungamiriri wenyika asi hamusi ngirozi. Uye imimi hamupinze vanhu denga nyika. Yes. Muri mutadzi anofanira kutendeuka. Ndoshuvira kuti dai mandideedza ndikuparidzirei shoko muchiri mupenyu. Vafana vese vari kukuti muri ngiroza vari kutokubatsirei kupara mhosva. Imi ndimi mune mhosva huru. Munombovatungamira sei kuti vazosvika pakufunga zvakadai? Amen. Saka iyo ndakainyora ndikaiendesa ndega kuofisi kwavo. Yes. Ndikutaura chokwadi. Itsamba ndakanyorera mutungamiriri wenyika Mwari anditaurira izvozvo. Yes. Kuti ngavarege kuramba vachidaro. Ndikavapa maexample kuti uziya zvamatanga izvo akambozviita akadhidhwa akafa. Yes. Herodhi akambozviita zvikanzi nevanhu mashoko aHerodhi ndeaMwari. Mwari akatuma ngirozi akamuuraya. Amen. Saka usafunga kuti kana ndichitaura panapa totaura tichitya. Hatina munhu watinotya izvi. Takatumwa naMwari shamwari. Mwari chaiwo kudenga ufunge. Ndiye akandituma. Yes. Zvino ndiri kuAsia uku 2 weeks ago ndakanzwa kuti pane audio yakatenderera kumapurisa uku. Chihura achinzwa audio yandaiparidza pano akapuwa nemapurisa ake kuti ndakati igava nekuti anoparidza nhema. Saka ari kunzi akapopota. Ini ndiri kushuvira kuti dai andideedza Augustine Chihuri ndamutaurira kuti hausati watendeuka hauna mvumo yekuparidza. Process yake yekutendeuka Chihuri inoinvolva kurizaina basa raari kuita riyari. Amen. I'm telling you. Yes. Kana ari serious kuti ada kutendeuka anofanira kutanga arizaina. Because he presides over an institution that has stolen much from this country. Amen. I am telling you the truth. Yes. Anofanga iri futi. Musi unoyo ari kunzi kuGwanda uko aiparidza ikoko. Akaparidza pamusoro peprodigal son. Akati munhu ari prodigal paprodigal son ndibaba. Nekuti baba vakapa mwana pfuma akanotsegeda uko akadzoka asina chinhu. Vakamupa futi zvimwe. Saka parable haifanira kuti parable of the prodigal son, inofanira kuti parable of the prodigal father. Kana Mwari akada kushandisa munhu anogona kutora munhu from anywhere. Yes. Even mu government hatizvirambe izvo. Yes. But kwete nemutoo wakadai. Amen. Haana kutumwa. Anomanikidza mapurisa kuatenda makrusade ake nekuenda kugomo. Tozviziva izvozvo. Fangira harizive. Yes. Anoti baptism yemvura it's a ritual yakapera. Because kana tichitaura futi kuti munhu akarasika takatateerera vhangeri yake. Saka ndikukuudza zvaanoparidza. Yes.
Saka kandidedza ndikapinda muke ndichatanga ndamubvunza kuti uri kutaura neni sani? Sakomishina here kana kuti semushumiri? Because kana woti unotaura neni sakomishina wamapurisa hatichataura zvebhaibheri, taura zvenyika kana zvekuti pane mhosva yandapara. Ukangoda kubata bhaibheri handichakuti komishina, ndakukuti baba vechihudi. Tochikuparidzira vhangeri as a sinner, because vhangeri hauna. He doesn't have the gospel. Amen. He is somebody ane power politics nema resources, and because vanhu vari around him they are his court jesters, like every leader in Zimbabwe. They surround themselves nemapenzi vari kutsvaga kupromotwa nawo, so they cannot tell them kuti muri kurasika. And even mapastors anoenda ikoko vanenge da kupiwa macheke emari, saka havava kudzoti vari kurasika. Madini handisi kutsvaga kupiwa mari naeni, because vhangeri yandakapiwa iyi inotori self-funded, ine nzira dzayo dzainowana vari nayo, and not that way. Amen. He must repent first of all, obhabhatidzwa. Haunongomuka wega kumba kwako wakutoparidza. Anofanira kutiudza kuti kwaWimbo akabuda rini, akabuda sei. Because tine mapikicha ake akapfeka gemenzi ari kwaWimbo. Kana uri mushandi wake rekota unomupa? Kuti chiwenga ndo zvaari kutaura. Ndakatumwa naMwari kaina handivhunduke munhu. Hapana chigaro panyika pano chandovhunduka ini. Because wandinoshumira ane chigaro chekuti kana kusvika so and the mountains melt like wax before you. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ivhangeri yechokwadi ndo zvayakaita. Haasi muparidzi chihuri. Anofanira kutanga atombotendeuka, ombonyarara achitodzidzawo. Manje mucharidza kuti chiwenga pastor futi. Zimonda kuparidza akovana. Kuindava. Sianazvo izvi. Tsvagai zvimwe zvokuita. Kuchepera vanhu vapedza here. Live nyaya dzevhangeri kwatiri tokuparidzirani. Taura chokwadi ndakamira panapa, kana ndikatofa nhasi hana chikwereti naKristu pavhangeri. Ndoparidza ndakasimba ndichiziva kuti anytime zvikanzi zvakwana chibva panyika ipapo ndinenge ndine mubayiro wandinonzi mwanangu wakataura semaparidzirwo arakaitwa nevakakutangira. Hallelujah. Saka takavaudza president vedu mutsamba iyoyo kuti we cannot lecture you on how to do politics, but we have to lecture you on the gospel. You are clueless, Mr. President said. Dai ndaibvumidzwa nenyasha dzaMwari ndikadaenda kuigira tsamba iyoyo kopi yacho. Saka vasati vatidedza ndikutarisira kuti vachatidedza. Vagondibvunza kuti saka uri ndakarasika papi, ndovapfurira magwaro. Kana vakatenda tovanyika mvura. Tovabhabhatidza. Ndinozviziva futi kuti panapa panouya vanhu vemhando yakasiyana siyana. Vamwe vanenge vatumwa kunzi endai munonzwa kuti ari kuti tofuka mhaa muchiteerera munonovaudza. Ndinozvada ndichitaura. Amen. Mukadzi uyu anga akagara pamusoro pemvura zhinji. Zvikanzi mvura idzi vanhu vazhinji. Zvikanzi these are peoples, multitudes, nations and tongues. Kugarirwa kwavanhu nemukadzi uyu kugarirwa kudaiso. Zvinoreva kuti vanhu, number one, they are oppressed, they are under the influence, they are under the spell yemukadzi uyu. Number two, zvakare zvinoreva kuti vanhu ivava ndo vari kuita advertise mukadzi uyu. They are making this woman great, because kana ukanga wagarirwa iwewe waremekedza akakugarira wacho. Zvoreva kuti pakati paakagarira neakagarirwa, akagarira mukuru kupfuura akagarirwa. Saka kana ukati kumunhu gara henyu pamusana pangu, uda kuti iye aonekwe kudarika iwewe. Saka pari kunzi mukadzi uyu akagarira vanhu vazhinji zhinji.
zviri kureva kuti dai vanhu vasina kutenda vhangeri yaantikristu, antikristu angadai asina kuwana mbiri yaava nayo mumazuva edu. But mukadzi uyu anonzi mystery ndiro zita remukadzi uyu, mystery Babylon the Great, the mother of all harlots and abominations of the earth. Ari Babylon kudaro anzi zita rake rinotanga nekuti mystery. Zvoreva kuti chinotori chakavanzika kuti ugone kuziva kuti uyu ndiye Babylon wacho ari kurehwa, unenge watozarurirwa. Ndokusaka ari kunyora ati ndakatorwa mumweya ndikaendeswa kurenje, akatoratidzwa mystery. Saka kuti ugone kuziva antikristu nevhangeri yaantikristu nechechi yaantikristu inotori mystery pachezvayo. Amen. Saka mumystery mune vanhu vazhinji varipo, vanzi multitudes, nations, languages, peoples vakanyura mumystery yaBabylon the Great. But who is Babylon the Great? Babylon the Great is the church of the Antichrist. Amen. The church of the Antichrist, like the church of Christ, it has got so many ministries, it has got so many assignments. Church ya Jesu ili one, ine vashumiri vakawanda, ine hushumiri wakawanda, but hushumiri wese ari matributaries anonodira ku New Testament church. Church ya Antikristu yabva yanzi the mother of all harlots. Zvoreva kuti muchasangana nemaharlots anenge aberekwa naBabylon the Great. Who are the harlots? These are the ministries, the denominations, the churches that are dishing out the seed of the Antichrist. Amen. Iyo chechi yacho pachezvayo basa rayo ndeyekubereka nzenza bedzi. Hamusi kuzosangana nayo, muchasangana nenzenza dzayo. Yes. Mother of all harlots, mother of all abominations. Saka everyone ari kuparidza nhema, mwana weBabylon the Great ndiye harlot iri kurehwa. Everyone ane maabominations aari kuita, mwana weBabylon the Great ari kuyamwa kuchurch of the Antichrist. Amen. Tokuanowana doctrine iroro, maministries acho anenge akawanda, chinongosiyana maitiro avo. Vamwe vanopambia, vamwe mashizha emuhacha, vamwe matombo, vamwe mafuta, vamwe machira ematsvuku, zvinopiwa zvakasiyana, but nzenza dzese idzi dzina mai vamwe chete. Vanonzi mystery Babylon the Great. Amen. Saka zvachiri chakavanzika, ndokusaka uchiona tikati chechi yeZaija yakarasika, unoti munonyepa. It is a mystery. Amen. It could not be beside the Bible. It's a mystery. A mystery. Kana usina kutozarurirwa naKristu kuti apa pane mwana wemhombwe uya, unototi this is a great and wonderful church. And then verse 4, taurotobata uswa nematope. Uswa nematope. Uswa nematope. Vereka verse 4 ya Revelation 17. Mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku nepepuru. Saka purple nered zviri kunzi ndo zvaanga akapfeka. Pari kuti deception. Yes. Deception number 1 inoda kudeceive vanhu. Hakuna munhu anogadzira mari yefake ogadzira denomination isiri mucirculation. Saka uchiona vakagadzira mafake bond havana kumbogadzira $10, vakagadzira 5. Vachida mari yakakura, but vakaona kuti tikagadzira bond inotire 10, RBZ tisina kuburitsa 10. Haisi deception. If kungoriburitsa bedzi unobva wabatwa. Yes. Saka deception kuda kuburitsa zvakada kufanana nezviri original. Ndo inonzi chii? Deception. Saka deception inenge ichitoti nyasha inoimba Ebenezer tiri munyasha iri deception. Amen. Deception inotoimba neropa regwayana, neropa regwayana, iri deception. Saka pari kunzi akapfeka red and purple. Red iri kudeceive the blood of the lamb. Yes.
panotori paine kutaurwa kweropa rajesu mukati meheresi imomo ropa rajesu rinenge richitaurwa zvekuti kana uri munyuwa unoti vatadza chi inga vari kuti wandi neropa rajesu. Nyamba inongori gemenzi remhombwe the mystery of abomination. Amen. Purple is a royal color. Munotowanzwawo vachiti vhangeri iyi yeumambo, motofunga kuti ivhangeri yeumambo hwaMwari. Deception. Yes. Kangani kawakanzwa zveropa rajesu asi zvichitaurwa nemutoo usiriwo. Vakadzi zvavanoita kana vachipfeka, ndikutaura pamusoro pevakadzi, vanopfeka bra mukati vopfeka blouse kunze, saka havagone kufamba vasina kuzvipfeka zvese zviri zviviri. Saka kuti anzi akapfeka mukadzi anofanira kunge ainazvo, even chimwe chacho usingachione chechirimo. Yes. Saka zvinoita heresi inounza zvese blouse nebra yongochinja order, inoisa blouse mukati bra kunze. Saka imene muchiti atadza chinda makati ngavapfeke mabra, aripo here bra racho? Amen. Zvino mukadzi akaisa blouse mukati bra kunze, vanoti kuvaitwa sei kwako vala, ndieni kwangataure namai ava. Ndo zvakaita vhangeri. Vhangeri rakarongwa rine chimwe chinotanga nechinotevera, rine zvimwe zvinopupurira nezvimwe zvinoparidzwa. Saka ivo zvavanoita vanozviudza zvine disorder asi zvese zviripo. Munotaurirwa zvemurayiro, motaurirwa zvenyasha, murega kuziva kuti nyasha dzinopupurirwa nemurayiro. Murayiro hauchateedzerwa asi unopurupura pamusoro penyasha. Iyo vanouya voti murayiro unoteedzerwa, nyasha dzinoteedzerwa. Brari yarapanzi. Amen. Amen. My examples angu anenge achida kuti anyatsokuratidza pikicha chaiyo yeheresi. Yes. Ungakwira here kombi wewe ukagara pasaidi nemukadzi ane bra riri pamusoro peblouse, unototi kuna adzimai vako, vanhu vari kurwara mukadzi wangu, pana atanga kurwara nepfungwa kusaidi kuno kuwadi woti urikuona pane nyaya dzacho. Right, anga akaita semukadzi uyu akashonga ndarama namabwe anokosha, anga akapfeka mabwe anokosha. Saka ari chechi yeantikristu kudaro hakusi kurongedzwa nekudhekoretwa kwayakaitwa. Tarisai muone kuti Roman Catholic ndiyo the largest church under the sun. The demographic studies say that there are around 7.7 billion as of now people under the sun, of which 2.4 are said to be Chinese. But of those 7.7 billion under the sun, 2.4 billion are Christians and the rest belong to other religious entities. Of the 2.4 billion, 1.2 billion are Roman Catholics. Yes. I am my studies chaiwari official. Unagona kuwachaga 1.2 billion drunkards. Amen. Vakanwa waini yeupombwe wechechi yaantikristu nechikara. Ava vari kuti taunganidza vanhu namakadiwana namagaya, they are playing nemaminds emafools. Vakandiwa yezino mechi nevanhu vana guti ari one kudai. Kana mngasha pane vanhu vakawanda kupfuura makandiwa. The only difference is kuti makandiwa anounganidza vanhu panzvimbo 1 ana Roman Catholic vanoungana panzvimbo dzakasiyana siyana. Saka munofunga kuti makaita sei makawanda. But kana munhu ari right unotora even nemafigures avanotaura ndeekunyepa futi. Kwaane masoftware ekuti kana uchida kutsvaga kuti vanhu 10,000 vanokavha area yakadii, inobva yatokudza masquare meters
kuti vanhu 10,000 vanokavha masquare meters makati, vanhu 100,000 vanokavha masquare meters makati, vanhu 300,000 inotokuratidza kuti mufananidzo twavanhu, so yotomeasure masoftware haabhodhura $2 unodownload. Saka magaya anonyepera vanhu kuti pashiraini pakapa panoungana vanhu 300,000. That is a blatant lie. Yes. It's not possible. That place is very small. Yes. But chaanotaurira izvozvo paH Metro because akaita kana all night ipapo. Mangwana acho veH Metro ndovanonyora vachiti it was pegged with the people. About 350,000 people came to attend Magaya's all night prayer. Vari kunyora izvozvo vakatakwa futi ende vanenge vabhadharwa naye kuti vapushe agenda of the great, the mother of all harlots and abominations of the earth. Number 2, chechi yaJesu haimezhwe kukura kwayo nemanhamba evanhu vauya. Zviri kunzwika here? Amen. Ndakati kukura kwemuhomba hakusiriko kukura kwembambaira. Yes. Munoita 1 million vanhu pasina kana mupenyu anoziva vhangeri yechokwadi. Ichitori mochari hombe yakazara zvituna. Ndingatotungamirira vanhu 5 vese vari vapenyu vachiziva the correct gospel pane kuleader such a bandwagon of gullible people vanotenda kuti munhu anoisa nhamo dzavo mubhegi akaenda nadzo kuIsrael. That is not a church. Yes. So ndakatenda Mwari ndikati Magaya akatumwa naMwari kuti ataure chinhu 1. Akatumwa naMwari kuti approve how foolish our people are in Zimbabwe. Yes. That was his mission. Because what Magaya says, it defies the smallest specks of logic. Pasina kuziva Bible, pasina kutaura nendimi, kungofunga wega iwewe kuti munhu anobhuka tiketi rendege oisa nhamo musecho oenda nadzo kuIsrael. You must be a serious fool kuti utende zvinhu zvakadaro. Yes. The unfortunate thing is such fools are they who are going to choose next year who shall be our president. Yes. Vanhu vanotenda kuti makandiwa vanoenda kumeeting kudenga ndivo vachavhota gore rinouya kuti chagira president. Unotofa uri kuona maresults acho mamiriro akaita. Zvekuti dai zvinhu zvanga zvakanaka nyika ino yambomira kuvhota kusvikira vanhu vane dzinodhonza. So Yes. I'm telling you, Chokwa. apana chatiri kumbovhotera, hapana vanovhota. Vanhu vasati vakunyatsorizina muchemi, mafuse evanhu akatsva. Ndiani angativhotere vadikani? Angavhote ndiani? Kana munhu achitenda kuti madungwe awe chifo pazvigaro kudenga, akagocha 4 kgs the beef kudenga naMwari. Iye zvino ane video, ane poster raakatumira zvikanzi I was trained in heaven, I am now a doctor trained in heaven. All kinds of diseases come. Akunzi Dr. General Prophet Madungwe. Vanhu vachikiya musuwo kuti takuenda kuchechi kunomira munhu mupengo akadaro achitaura. Vanhu ivavo ndo vachavhota gore rinouya. It's a waste of time. Hapana chiri kubobuda. Yes. Vanhu vedu havasati vakufunga straight. Saka uchiona vakatengerwa masesi vanobva vavhotera munhu iye, vanovhota vakadhakwa. Ndozwa vakuti nyika yadhakwa, vakanganwa masesi avakano. It's only in Africa kunotengerwa munhu masesi kuti avhote. Zvinongoitika kuAfrica chete izvozvo. Go and find out. Umere Jesu maoko tuparidza chokwadi. Shamai. Ewe kuwa zvandiri kuparidza izvo ukasazvidzwa pano unozvidzwa kupi? Yes, mukadzi uyu anga akaita sei?
aina namaparera ndo zvarinoita vangeri rinopfuta moto. Uri kuridzwa saka nemadhimoni akanenge achivhika so kuti akomana chokwadi chaakutaurwa nemutoo wakadai ndava kudhara vanhu vedu vakaparidzirana heresi so vohagara munhu wamwari. That was a powerful sermon. Agora yes munhu achienda vosara vachidozvi zvaanga achitaura izvozvo asi vahagana vakatopanana mari dzekombi. Chinoisa hatidaro shamwari, tinoparidzwa wakaruma muromo so ndichitozvoona kuti uyo akagumbuka ndichiisa pakavharwa ipapo ndo panouya tsvimbo futi pakavharwa ipapo ndo panouya tsvimbo ipapo. Because let me tell you, politics is never going to change the nation. Economists are never going to change this country. Amen. There is no economic policy inochinja nyika. Nyika inochinjwa nevhangeri rechokwadi. Ndio inochinja nyika. Because a society is made out of an individual. The smallest element of a society, it's an individual. Yes. Kana tine a corrupt society, tine a combination of corrupt individuals. People who do not fear God. So the diagnosis begins with the individual. Kana iwewe ukaziva Mwari ukaponeswa iwe uchibva pano ukaenda kubasa mangwana ukaofiwa chiuko muhomwe hauchabhadhara. Yes. Tanga tine Pastor Marange china kutora mari tikanza hapana mari yapera tikatora zozvona kuti vanhu havana kuti vakata kuti vatipa mari tikati yapera here mari vadziyapera tikatiwashuwa here zvivadziyapera tikatora tichadzoka mangwana tikabuda tisina mari tichinyatsozviona kuti vanoda kupiwa mbichana kuti vatipe mari. We are not going to compromise the gospel. Amen. Are you hearing this? Yes. And kumira nevhangeri kune marifications. It's not an easy road. You lose friends. You do not become the darling of the people. You become the enemy of the people. Amen. Because naturally people do not want to be told where they are wrong. They want people who pat their shoulders even when they are leading people a very disastrous path. Saka kana tichiparidza tinotoziva results evangeri. Yes. Even mari chaiyo uchaona kana takuti uenda wofanika haimbobuda nevhangeri iyoyo haiburitse mari. Amen. Iyi totozviziva kuti haupe mari kana ukadzwa vhangeri yakadai. Asi dai ndati there is a special anointing. There is a special anointing. Kabroska atroska pa shamanari panapa pane zodzo yekuti zvinhu zvako zvifambe unonyatsoburitsa mari yako kuti zvinhu zvangu zvaita. But hatisi kuda kuita profit. Yes. Because hatina investment mubusiness here. Anofanira kuita profit ndiye akainvesta ndiKristu. And the profit yaKristu haisi mari yauchaunza iwewe. Mweya wako kana waponeswa ndo profit yaari kutsvaka. Saka wega waunza mari kana kuti hauna, I don't care. Yes. That is how I was designed. Ina handina profit because I am not a shareholder. Amen. Jesus Christ is the sole owner of this business. Hapana dzimwe shangu dzakapodza Jesu dzikarova chiwenga kana kuti kwete. Yes. So we don't share glory na Kristu. Anokudzwa ari one. Ndiri muranda bedzi ari kuita proclaim the true gospel. Zvekuti kana uine hope yekuti nyika yedu ichanaka iri kutotangira panapa. Ndopari kunakira nyika ine. Tikaita kansela anotya Mwari, toita MP vakaponeswa, toita senator vanoziva Mwari, toita minister vakatendeuka, toita president vanoziva Mwari, nyika yaponeswa. Nyika yavaraika. Hakuna court ichaita kuti nyika ite right. Zvinovagadzira anti-corruption commission kuti ibate vanoita uori. Zvikanzi former commissioners as anti-corruption abatwa ari corrupt. Anti-corruption yacho iri corrupt. Saka achabata ari kuita corruption ndiani kana arobata wacho ari corrupt futi. Hapana. There is no hope out of man. Shokuruti ngatukwe anovimba nemunhu. Some trust in horses, some trust in chariots, but I will trust in the Lord. And this is how we trust in the Lord. We trust in Him through the gospel. It must change you
It must change your character. It must change the way you think, the way you run your family, the way you relate with others in your location. And when that happens, the whole society is affected in the like manner. Tane vanhu vari honest, vanotaura chokwadi. Kwete kuti munhu anoti mukandivhotera ndichagadzira 2 million jobs. 5 years hapana kana 1 basa raagadzira, odzoka futi oti mukandivhotera ndichagadzira 5 million. Hapana anomboti kuaya makambovibisa akaenda kupi, vanhu vovhota futi. Vanhu vedu vakapepuka here? Chii chiri kuitika munyika muno? People are drunk. Ngativomberere maoko. Kana mwana chaiye ukamuti ndokuigira sweet ukasauya nawo, mangwana ndokuigira yogurt ukasauya nayo, rimwe zuva vanoti madii kukoreka kupromisa. Mombomira kuuya neyogurt, mombotanga mauya nesweet. Iyaye mari mwezuro iyaye. Yes. Uneshuwa kuti unoswera uchicha nezuva uchiteerera that person. Vanhu vapuwa mastands zvikanzi ano ioperation amai, vanhu ngavapuwe pekugara. Amai vati hapadiwe munhu, vanhu nyika ngaiwanise vanhu vayo mastands. $300. Vanhu vapuwa mastands. After 6 months kanzuru yoti right, vakagara zvisina mvumo munopiwa chambiro, chigredha chiri kuuya. Vakagara pakati, vakagara zvisina mvumo. Uritsai zvinhu mupaze dzimba dzamakavana. Kotakapuwa 1 nahandiki zvodza chiri kuuya chigredha, mozotaura nacho kana muchigona. Mangwana unonzi futi yadi kupe stand, uenda foot kurepuwa stand. Mangwana chonzi ipa foot. Comrade. Our society is sick. Our people are sick. They need a healing. And that healing begins spiritually. Unotanga waporeswa pamweya, zvekunyama zvozoita. Because Adam paakatanga kufa pamweya. Saka restoration inotangira futi pai. Character haitange kugadzirwa kana kumweya kusati kwaponeswa. You must first be alive in Christ. Ozotanga kuita zvinhu kwazvo. Wapedza kushanda shamwari, wopuwa payslip, worara futi pabank uchishanda kuti upuwe mari yawakashandira kare. Riri gore reprosperity. Amen. A year of greater life. For how long are you continuing to be delusional? Uchapepuka rini to the reality of life? Uchapepuka rini kuti chechi haisi kumbofaika kupa mari, iwe ndio uchashanda kuti uwane mari? Uchapepuka rini? Mina matumingano yawaitwa iwe uchidzi receive your money, ichauya rini? Hausowa kuita manza here nekubatwa musoro iyo. Mafuta mangana awazora, marabha mangana awatenga, masowe mangani awaenda kunopfugama pakrawa. Na nhasi uchiri kungotenda kuti ukanamatirwa uchawana basa. Ko wadi kutanga kutengesa? Tozvakaita vhangeri? Yes. Roda kukupeputsa so. Asi zvinobaya ijekiseni ka? Chopaya. Hapana unobaya jekiseni achisekerera. Unotoruma mazino. Wojungwa. Uchirwadziwa kudhara, process yekurapwa inotanga yaunza futi kumwe kurwadziwa futi. But ndo matangira anoita kupora kwacho. Izvezvi zvikaramba ushuya uchaita munhu kwayo. Iwewe uchaita munhu kwayo. Chiredio chiya chinobaka malaidzi chawakatenga chiya, handiti chakafa? Ukataya kuchigadzirisa zvikadzine vanogadzira idzi hadzisati dzaane mapatsi idzi, asi wakanga wachitenga $50, wakangoona chibaka malaidzi so, ukanzi nemai chaina chakanaka, ukaenda nacho kumba. Iye zvinezvi hachina mapatsi, chakafa. Ukapinda mumba chinokurwadza, vana vakachibata, siyai redio yangu. Yakafa karedio, ichagadzirwe redio. Ukadzokera kushopu kwawakatenga redio, vakachinja zvekutengesa, kwaane zvimwe zvimaredio zvakasiyana nechawakatenga. Mapatsi hakuna nanhasi. Kudzungaira kawo, uchapepuka rini?
uchapepuka rini. Anga akabata kapu yegoridhe yanga yakazara zvinonyangadza zveupombwe hwake. Kapu yegoridhe. Daniel chapter 5. Ngatisimukei vakagara. Ndatopedza izvezvi, ndatopedza. Uswa nematope. Daniel chapter 5 verse 1. Saka mukadzi uyu anonzi Babylon. Nyaya yatiri kuverenga iri muDaniel chapter 5 yakaitikira muBabylon. Saka Babylon iri physical, iya yekuzodestroyiwa naMwari. Yaiparidza the spiritual Babylon. The spiritual Babylon ndo yanzi mystery Babylon the Great, the mother of all harlots and abominations of the earth. The spiritual Babylon is the church of the Antichrist. The physical Babylon was a picture of the spiritual Babylon. Zvatine mucherechedzo waKristu aizouya muBhaibheri, mumaOld Testament scriptures. Tine mucherechedzo futi waAntikristu aizouya mumaOld Testament scriptures. Saka patanga tiri kuRevelation 17 tanga tichikuratidza kuti chechi yaAntikristu inonzi Babylon the Great. Saka taakudzoka kuDaniel chapter 5 kune Babylon yacho chaiyo yakanga iri physical nation ichitongwa naNebukadnezar wakanga ari muzukuru waNimrod ari weimba yaHam mwana waNoa. Ndiye baba wemukomana uyu ari pachapter 5 anonzi Belshazzar. Belshazzar mazwi maviri, Shazar na Bel. Bel mumwe wavamwari veBabylon. Kuti Shazar kuti the prince of Bel kana kuti muchinda waBero. Remember Daniel akanga ari munhu wechiJudha, wakanga ari muHebheru. Kuti Daniel zvinoreva kuti chii? Zvinoreva kuti the loved one of God, zvichireva zvakare kuti God is my judge. Zviri kunzika zvandinotauira. But tinozviziva kuti paakapinda muBabylon akachinjwa zita akanzi waakunzi Belteshazzar. Daniel wakanga ava kunzi Belteshazzar. Belteshazzar zvinoreva kuti Bel is my judge, kana kuti the favored of Bel. Saka usatambe nenyaya idzi hadzina kungoitika. Haugone kupinda muBabylon ukaramba uine zita rekuJerusarema kwawakatorwa. KuJerusarema kunorepresenta kuNew Testament. Saka kana watapwa uchibva kuJerusarema ukapinda muBabylon, waburitswa muchechi yaJesu ukanopinzwa muchechi yaAntikristu, haugone kuramba uchinzi mwana waMwari sezvo wakanga uchiitwa uri kuchechi yaJesu. Ukangopinda muBabylon unochinjwa zita obva watanga kunzi madzibaba kana kunzi mwana womuprofita. Haugone kupinda muBabylon ukaramba uine zita rekuJerusarema. Amen. Azviti uchingopinda muBabylon unobva wachinjwa zita. But mwangati muri kunyepa imi havana kuchinjwa mazita. 1:6 dzaDaniel. Zvino pakati pavo pakanga pana Danieri naHanania naMishaeri naAzaria. Danieri naHanania naMishaeri naAzaria vari vana vaJudha. Vana ava vana vaJudha. Uri kunzwa manyorerwo avaitwa? Vana vani? Chinzwa kuti vakachinjwa mazita vakanzi kudii? Muchinda wavaranda akavatumidza mazita. Ashpenazi akati hamurarame muBhabhironi nemazita ekuJerusarema, totokuchinjai. Danieri akamutumidza zita rinonzi Belteshazzar. Danieri akanzi waakunzi mwana womuprofita. naHanania rinonzi Shadreki. Hanania akanzi Shadireki. Shadireki zvinoreva kuti servant of Nebu. naMishaeri rinonzi Misheki. Misheki zvinoreva kuti who is who, what Bel is. Mishaeri zvinoreva kuti who is what God is. Misheki zvinoreva kuti who is what Aku is. naAzaria rinonzi Abednego. Azaria zvinoreva kuti may God protect his own. Abednego zvinoreva kuti may Bel protect his own. Saka zvese zvavakaitwa zita rimwe nerimwe ranga rina Mwari waro. Amen. Saka Daniel akabvanzi waamwana womuprofita, Hanania akanzi waamwana wababa guti, Mishaeri akanzi waamudzidzi. Afrika yedu Azaria achibva anziye rufaro kwamuri madzibaba. Amen. Ingoti shoko. Ukapinda muBabylon unochinjwa zita. Yes.
saka makandiwa akachinja chechizita yaimbonzi UFI. Iye zvinezvo katasa paChrist TV pakungonyorwa kunzi Emmanuel Makandiwa. Saka ndakati kudhara vainzi maUFI, iye zvinezvi vakunzi Emmanuel Makandiwa, mamanu. Mazioni majekemisheni ekwamaichaza guta raJehovha. maJehovah's Witness wachinjwa zita kaiwe wapinda muBabylon. Yes. Katidzokere kuchapter 5. Uswa nematope inoparidzwa sei? Babylon icheche antikristu. Mukadzi wacho akabata kapu yegoridhe asi mukati mune zvinodhaka. Spemu yaantikristu waari kuvata naye ndo yaari kudhakisa nyika nayo. Belshaza verengai. Zvino mambo Belshaza wakaitira madzishe ake ane chiuchezana mutambo mukuru. Nebukadhineza wakanga afa because Belshaza zvaari mwana waNebukadhineza. Zvinoti Belshaza unorepresenta antikristu, mwana waSatani. Ndosaka pachapter 13 yaRevelation panonzi shato yakapa chikara masimba ayo nechigaro chayo. Amen. Saka antikristu wapuwa simba naSatani sezvakaita Kristu unonzi Mwari wakaisa zvinhu zvese pasi petsoka dzake. It's a parallel system yezvitendero. Yes. Belshaza akaitira a great feast to 1,000 of his lords. Akanwa waini pamberi paivo vane chiuru chezana. Pane zvawaona? Belshaza akaita sei? Babylon yakanzi iri kudhakisa vanhu nei? Waini yei? Yeupombwe hwayo. Saka kunwa waini kwa Belshaza idhokutirini raantikristu riri kurohwa muBabylon, mucheche antikristu. Yes. Zvino Belshaza wakati abatwa ndokubva adhakwa antikristu newaini. Akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesirivheri. Yes. Tangidzai verse 2. Verse 2, yes. Zvino Belshaza wakati abatwa newaini ndokubva yampinda viceroy. Akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama. Adhakwa ndokubva ati vakomana ndatodhakwa kudhara. But pane mumwe midziyo yendarama. Tati mukadzi akabata kapu yei? Iyo kapu yendarama iyo. Yes. Yakanga yabviswa nababa vake Nebhukadhinezari patemberi aiva paJerusarema. Makapu egoridhe anga ari aMwari. Nebhukadhineza ndiye akanga atora makapu aMwari kuJerusarema. Mazuva akapamba Judha. Nebhukadhineza ndokuuya nawo muBabylon ndokubva apfigira mukabati. Nebhukadhineza akafa asina kubata makapu aMwari. But panofa Nebhukadhineza mwana wake anoti ndoatora makapu aMwari egoridhe. Ndiigirei kapu yaMwari yegoridhe ndiisire brongo. Yes. Kuti iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vanwe nayo. Zvikanzi aida kushandisa kapu dzaMwari kuti anwe doro iye mambo his princes, his wives. Maona Babylon kuti anzi is the mother of harlots. Ichiroti nzenza dzake dzakawandaka idzo dziri papo pakanzi mawives apa. Mawives aBelshaza, machechi akatangwa naantikristu, maministries namadenominations aantikristu ndoakati hano ndine kapu dzaMwari dzandinadzo dzandoda kuti tinwire zvedu muchaiwa wedu. Yes. Ipapo akauya nemidziyo yendarama. Zvikanzi and his concubines and his harlots. Concubines zvinongoreva kuti pfambi dzake. Nzenza dzangu muri kupi? Iyo John Walker. Dirai mukapu yaMwari yegoridhe murove Montelo Chateu. Kuinga manga matotanga pati makapu aMwari asipo. Mazotororei kapu dzaMwari. Zvikanzi anga adhakwa.
zvekuti dai akaramba ari sober Belshazzar, kapu dzaMwari haaibata. Zvichireva kuti anotori nedzimwe kapu dzaakatobonwira dzisiri dzaMwari. Imobva ikaimi muende ku17:5 dzaRevelation, because tine kunwa kuviri, tine 2 mena dzekunwa kwaBelshazzar. Anotombonwa adhakwa ndopaanozoti ndipei kapu dzaMwari ndinwire. Akanga asisanwe zvekudhakwa, akanga akungonwa zvongodo kungoramba achinwa kunyanga adhakwa. Yes. Pauma yake pakanga pakanyorwa zita rakawanzika iri: Bhabhironi, guta guru, mai vemhombwe nevezvinonyangadza zvenyika. Yes. Ipapo ndakaona mukadzi akabatwa neropa ravatsvene uye neropa rezvapupu zvaJesu. Ndikati ndichimuona ndikashamiswa nokushamiswa kukuru. And I saw the woman drunken with the blood of saints and with the blood of the martyrs of Jesus. Iye akabata kapu yegoridhe yaari kudhakisa nyika nespemu yaAntikristu. But iye kana achidhakwa haanwe spemu yaakabata mukapu yegoridhe. Anonwa ropa revatsvene, anonwa ropa rezvapupu zvaJesu. Ndozvaanodhakwa nazvo. As I speak to you now, the Roman Catholic Church is guilty of the murder of more than 5 million believers from the year 200 BC to date. Vakaurayiwa nana Emperor Nero, ana Emperor Titus, ana Emperor Iglesias. Zvakaitika kudhara zvichiitirwa pane yainzi Colossus Arena. Ana Nero nana Titus vaive nemapere nemataiga neshumba zvavaichengeta. Ukabatwa uchiparidza rekumuka kwaJesu waitorwa. Nero ogara pacheya so oiswa muground muColossus Arena, mapere ovhurirwa okubvarura. Nero achinwa waini achinzi ari kufadzwa nekubvarurwa kwako nemapere. This is how most of the early preachers of the day were killed. Nevatungamiriri veRoman Catholic Church yamuri kupinda iyi muchinzi ndeyamwari wokudenga. Amen. Roman Catholic killed more than 5 million believers. But they don't want to talk about it. Yes. They will say Hitler killed the Jews. Well, who are the Jews anyway? They are in ordinary people like Zimbabweans. Yes. There is no place without such kind of a history. But what we are talking here, we are not talking about a tribe of people. Jews are not special to any other religion or to any other kind of people. Who are special under the sun are the elect of God by grace, both the Jews and non-Jews. So if the Jews which were killed by Hitler were not believers, they were dead even before Hitler had killed them. So they are not an issue after all. Amen. So don't tell us about the Jews which were killed by Hitler. Tell us about the believers, Vakaurayiwa neRoman Catholic, because those were the martyrs. The martyrs of Jesus. Vakaurayiwa naBabylon the Great. Kana auraya vanopupurira Jesu, otora ropa ravo obva anwa. Amen. Ndo madhakwirwo akaitwa Belshazzar asati akumbira kapu dzaMwari. Akatozotora kapu dzaMwari adhakwa kare neropa revatsvene. Usati kutamba nayo yakarehwa pa69 dzaRevelation. Zvikati ndakaona mweya yevatsvene yakanga iri pasi peatari yaMwari. Ikati, how long, O God, true and faithful, shall you delay to avenge the blood of your saints? Vakanzi nyararai vakapuwa nguo chena. Kune vamwe vakafanana nemi vanofanira kuurayiwawo semi. Amen. Vaipupurira Jesu vakaurayirwa kupupurira Jesu. Jesu akasiya azvitaura zvikanzi, yeah, the time shall come to pass that while they killeth you, they thinketh that they are doing God a service. Amen. Sezvavakaita pavakauraya Stephen, sezvavakaita pavakauraya Pauro mupostori, sezvavakaita pavakauraya Peter, kana vachida futi vanogona kuuraya. They are free to do so. Amen. It is actually
a system yekuti vanoparidza Jesu vanogona kufira vhangeri. It is actually a blessing kufira vhangeri. So some of us, we are not bothered after all. Mukatodaro mune magona. Amen. The stakes are too high. Yes. Urugona kunyarara koita. Asidekwa kuri kushira ini kada irino. Go deeper, papa. Out. Chinopanapa unoita soba. Unyazitaka kunoti injini yangu yasunungurwa mabhaudhi ese. Yakuitwa overhaul chai. Nobva panapo wakunyatsoita soba. Breki dzako dzakutambidzana moto so. Ukasvika kumba uchaita vhavhu unonzi naadzimai kwaita kunyarara kuti ndichiri kubhodzera kari chiri hwagomba. Tenda Jesu, omera Jesu mawere. Ivhangeri yakanaka shamwari. Hande ku5 dzaDhanieri. Uswa nematope. Ipapo vakauya nemidziyo yendarama yakanga yabviswa patemberi yeimba yaMwari yaiva paJerusarema. Iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vakanwa nayo. Toreka kapegoridheni. Right. Atorohwa kudhara neropa revatsvene kuti Antikristu wakatouraya kare vamwe vedu. Vazvinzwa dikani? Yes. Akatouraya vamwe kare. Taverenga pachapter 12 yaMabasa tikaona James achiurayiwa naHerodhi. Herodhi muRoma. Iye Roman Catholic. Yes. Ndiyo yakauraya Apostle James. Jesu aripo. James akaurayiwa. Iforoma. Kuti vhangeri yakanzi inotambudzikirwa. So it's part of suffering for the sake of the gospel. Saka ukapindwa nevhangeri chaizvo, you don't even think about it. Unenge uchitoti dai ndikafanana nehama dzangu vakafira vhangeri. Amen. Saka Belshazzar akabva ati torai kapu dzaMwari. Kapu dzaMwari dzabva dzanzi dzakanga dzatorwa Jerusarema. Zvoreva kuti kapu idzi mukadziona muBhabhironi hadzisi dzeBhabhironi. Kapu ndedzeJerusarema dzakatorwa bedzi nababa waBelishazar. Jesu pachapter 6 verse 44 yaJohani unoti hakuna anouya kwandiri kana baba vangu vasina kumukweva. Zvichireva kuti Jesu anoponesa vapiwa nababa. Kapu dzaMwari dzabatwa naBelishazar haasiri akadzitora, tatorwawo Jerusarema nababa wake. Saizvozvo hakuna kuna anouya kuna Antikristu kana asina kukwevewa nababa waAntikristu kwaari. Ukunzwa here vhangeri pana pashamari. Ndozokorodza. Jesu akati hakuna anouya kwandiri kana baba vangu vasina kumukweva. Zvichireva kuti usvike pana Jesu baba ndo vanenge vachikukwevera kuna Jesu. Kapu dzaMwari dzaive Jerusarema dzawanikwa muBhabhironi naBelishazar akanwira doro. Dzakapinda sei muBhabhironi dzichibva Jerusarema? Zvikanzi dzakanga dzatorwa nababa vake. Zvichirevawo kuti hakuna kapu dzaMwari dzinouya Bhabhironi kuna Belshazzar kana baba vaBelishazar vasina kudzitora. Saka weshe anouya kuna Antikristu anenge akwevewawo naSatani kuti aende kuna Antikristu. Wese anouya kuna Jesu akwevewawo naMwari kuti auye kuna Jesu. Uri kuona deception? Satani anoteedzera manuggets nemaframework aMwari zvekuti kuti uone kuti deception hainonetsi. Amen. Kapu ndedzaMwari dzamuBhabhironi dziri kunwirwa masese, uswa, ifodya. Nekuti pakatorwa makapu nendiro. Saka pakatanga kuputwa fodya. Ndiro dzaMwari dzaipisirwa mashizha mutende rokusangana. Dzaipisirwa mashizha munzvimbo tsvene. Dzikatanga kuitiswa basa reashtray. Ane chimonera chake, ane shamburoko yake, ane bonza rake, vakuisa hutsi, vakuisa madota efodya mundiro dzaMwari.
kapu dzaMwari dzaidiraniswa ropa nezvimwe zvinodiraniswa mafuta nemaspices, Mwari achipisirwa achikudzwa nemuprista mukuru. kuJerusarema kwaive netemberi yakanga yavakwa naSolomoni yakadhiritswa naBhabhironi naNebhukadhineza mambo weBhabhironi, ndo yakuisirwa doro naBheoshazari. But Belshazzar haasi ega, ane maprinces ake, ane mawives ake, ane maconcubines ake. Saka Antichrist haashande ega, ane mabishop ake, ane maoverseer ake, ane mafounder and president ake, ane maprofita ake, ane mageneral overseer ake, ane mafata ake, ane mapopu ake, ane macardinals ake. Amen. Hallelujah. Matope aisirwa mundiro dzaMwari, uswa hwakuisirwa mundiro dzaMwari. Honai, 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 honai. Kapu yamaisira masese iyi yaimboisirwa mura mufunge mukauya Jerusalema naye. Uchabvunza Belshazzar adhakwa neropa revatsvene. Takasara toparidza adhakwa kudhara Belshazzar. Yes. Saka uchiona unonzwa vachiti tokuuraya ukaramba uchitiparidza. Ndoyega mazwa avasara nawo. Dai vaititambisa vangadai vakatanga vachiti tokunyima pei, zvino handina pei. Saka vakaona kuti yemari haishande, haasi kuita zvemari. Kuti vati unoita rombe, tagara vhangeri reprosperity handiyo yatiri kuparidza. Saka vanonzwa kuti tokuuraya, tokuuraya. Vagara muri vaurayikai. Jesu akati pa23 dzaMateo, mune nhamo vaFarisi navanyori, nekuti munochenesa marinda evaprofita vakaurayiwa nemadzibaba enyu. Munotaura muchiti dai takanga tirisu hataivauraya. Naizvozvo munopupura kuti muri vana vemhondi. Madzibaba enyu akauraya vaprofita vangu. 11:49 dzaruka tobva dzati zvinokuchenjera kwakati ndichavatumira vaprofita navaapostora vachauraya vamwe vavo, vachatambudza vamwe vavo, kuti ropa revaprofita vakaurayiwa mhosva yavo itongerwe pavari, kubva pana Abheri kusvikira pana Zakaraya akaurayirwa pakati peatari. Amen. Saka vhangeri inototaura shamwari kuti vanoshumira vachatamburira vhangeri yavanoshumira. I can assure you, yes. I am ready for that. I am not going to change the gospel so that you may clap louder for me. I don't intend to receive a loud ovation from anybody. Amen. My reward shall be given unto me on the day of his appearing. And I am looking forward to that. Kana zvichida kuti ndiparidze magaro ari pachena nekushaya chekupfeka, ndichiparidza chokwadi shamwari. I am ready for that. Amen. Saka kapu yabatwa naBelshazzar nenzenza dzake nevakadzi vake nemaprinces ake vari kunwira kapu dzaMwari doro. Verse number 4. Vakanwa waini vakarumbidza vamwari vendarama nesirivheri. They drank wine and praised the gods of gold and silver, the gods of brass, the gods of iron, the gods of wood, and the gods of stone. Vakabata kapu dzaMwari so vachirova waini dzavo vachitenda kuti ano tinotenda benhura, tinotenda naneana nanyakasiyana nakachisikana, vachitenda mwazha, vachitenda makandiwa. Mwari arangarira Zimbabwe aipa muprofita hameno kuti paanga asati amuka manu Mwari anga akaita sei Zimbabwe, because kurangarirwa kweZimbabwe kana kuchiuya nekutanga kushopera kwamakandiwa zvinoti Mwari anga akakoshiwa Zimbabwe. Makandiwa paanga achiri kumuzarabanuku achiri madonje nababa wake. Uye kuti kana afa makandiwa hatiziva kuti Mwari anenge aita sei Zimbabwe. Isu tinoziva kuti Mwari wakarangarira nyika paakatipa Jesu. Saka kana atirangarira nemutoo iwoyo, kurangarirwa ikoko hakupere, nekuti Jesu mupenyu nekusingapere. Amen.
dzamwari kapu ndedzamwari, but zvaiswa mukapu dzamwari idoro raBherishazari. Vachirumbidza vamwari vegoridhe, vamwari vesirivha, vamwari vemundarira, vamwari vesimbi, vamwari vemiti navamwari vamatombo, vachinwira doro mukapu dzamwari, vachirumbidza vamwari vemiti. Yes. Zvino nenguva iyoyo minwe yeruoko rwemunhu yakauya ikanyora pakatarisana nechigadziko chomwenje, achitamba soporoki soBherishazari so achititeremuka panda ndokubva pangoonekwa zvigunwe zvichinyora pakatarisana nepamadziro. Yes. Pasuko ramadziro eimba yamambo. Yes. Mambo akaona chanza cheruoko ndobva mambo aona chanza cheruoko asi haana kuona muridzi weruoko. Ipapo chiso chamambo chakashanduka maari, pfungwa dzake dzikatambudzwa, zvifundo zvechiuno chake zvikazununguka. Yes. Mabvi ake akarovana. Mazwa aya akaova. Hanzi chiso chake chakashanduka maari, zvichireva kuti mafyuzi ake akatsva. Mafyuzi aBherishazari mazvita atsva kudaro, ndopanonzi the joints of his loins were loosed. Mabhaudhi emuchiuno make akabva atyoka. Zvikanzi his knees smote one against another. Mabva akatanga kudeoso, but kadhanzi kacho kanodetsa. Bozi chiuno kana chasunungukaka chaideoso chiuno so mabva achirovana. Saka izvozvo handigone kuzviita nekuti changu chiuno chiri right, but chaBherishazari chiuno chaitenderera mabva achirovana futi so. Mambo Bherishazari, mashoko satushuka, matairo dhenzi apera, macontrol arms havasini, idava. Yozi zvinopane ruoko, vanyora, anaona muridzi waro, vanyora handisi kuzviziva, zvinotyisa. Ndobva doro rapera kuti wa! Yes. Mambo akadanidzira achiti vauye nen'anga navakaradhiya navapemberi. Mambo akataura akati kuna vakachenjera veBhabhironi, ani nani ungarava izvi zvakanyorwa akandizivisa kukudzirwa kwazvo, uchafukidzwa nguo tsvuku nokushongedzwa ketani wendarama pamutsipa wake. Right, mazvita zviranza omana n'anga dzese uyai muriona kuti haana anoziva Mwari palist revanhu vaMwari vainavo. Ane maastrologers, machaldeans nemasoothsayers, ndo list rechechi yemuBhabhironi. Vanoverenga mwedzi nenyeredzi, van'anga dzevechikaradhiya nevanouka, ndo vakanzi ndimi chechi yacho. Hati FM yauya nezaija, verengai runyoro mutange mandiudza kuti pakanyorwa kuti, mozondiudza kuti panorevei. Paka paine 2 assignments. Language yacho chaiyo akaitadza kuiverenga, nekuzodudzira kuti zvinorevei akazvitadza. Yes. Ani nani ungarava izvi zvakanyorwa akandizivisa kukudzirwa kwazvo, uchafukidzwa nguo tsvuku nokushongedzwa neketani wendarama pamutsipa wake. Yes. Uye uchava mubati wechitatu paushe hwangu. Yes. Ipapo vakachenjera vose vamambo vakapinda, asi vakanga vasingagone kurava zvakanyorwa. Kurava chete kuti Bhaibheri rinoti kudi n'anga hadzizvigone. Saka uchiona dzinoverenga pakanzi wakaitwa murombo kuti tive vakapfuma neurombo hwake, ototi receive your money. Iwo pasina kunzi wakaitwa murombo pamari, pakangonzi wakaitwa murombo. Havana kuziva kuti wakaitwa murombo paitaura kuti wakaitwa murombo nemuti upi. Saka kutoverenga benzi zvakanyorwa havagone. Saka uchiona vachiimba Eria waenda nengoro yemoto, izvo zvakanyorwa zvichiti wakaenda nechamupupuri. Kuverenga benzi zvakanyorwa havagone. Haleluya, haleluya. Chii chinovatadzisa in'anga dzemukaradhiya
mazwaya haadudzirwe nevakaradhiya vemubhabhironi, anoda wekujerusarema ndiye anouya odudzira zvakanyorwa kuti zvinorevei, overenga language iri mubhaibheri. Yes, kana kuziisa mambo kududzirwa kwazvo, kuziva kuti zvinonzi interpretation tsakata. zvino mambo Belshaza akatambudzika kwazvo. Yes, chiso chake chikashanduka maari, namadzishe ake akakanganiswa. Yes, ipapo vahosi akapinda muimba yomutambo nokuda kwamashoko amambo namadzishe ake. Yes, vahosi vakataura vakati, vahosi vakati kudii? imi mambo, imi mambo, raramai nokusingaperi. rarama. Muri kuona kuti queen vanga vasipo. Pakatangwa pati panga paine mawives nemaconcubines, but musi waka vakazenge vakutsva mafuse vachirova. Nguva yese iri kunzi nenganga ati zvigone havana kumira bedzi kurova namabvi ndobva yenda kuna vahosi Babylon the Great, vakanga vari papati maconcubines nemawives, maministries nemadenominations, but iye wacho chechi yeantikristu chaiyo chaiyo yanga isipo. Ndobva yanzwa kuti pari kunzi mambo west yavo yasununguka, mabva ari kurovana, chiso chavo chachinja, n'anga dzadedzwa nevafemberi nevanouka vechikaradhiya vazvitadza. Chii chaitika zvikanzi pane ruoko rwanyora patorwa kapu dzaMwari. Ndokubva mambo vari kuda anoverenga kuti runyoro rwuri kutii, ozodudzira kuti runyoro runorevei. Zvino n'anga dzazvitadza. Mambokadzi vakati toenda tinomutaurira. Zvikanzi namambokadzi, mambo raramai nekusingaperi. Yes, pfungwa dzenyu ngadzirege kukutambudzai, chiso chenyu ngachirege kushanduka. Yes, muushe hwenyu mune murume uno mweya wavamwari vatsvene mukati make. vamwari vamina mamuchitambira havazvigone. Mumusha muno mune murume ane mweya wamwari mutsvene anogara muno. Yes, pamazuva ababa venyu chiedza cheziyo nenjere zvakafanana nenjere dzavamwari zvakawanikwa maari. Namazuva asatana achibata chivi akauya murume iyeye akademonstrata chiedza nenjere. Iwe usati watanga kutonga, because antikristu anomuka after the cross. Because Satan akaoperata before the cross. Saka Satan akakundwa pamuchinjikwa ndokubva atsakatika kumwoyo wenyika, ndokubva kwazoonekwa chikara chichikwira. Saka New Testament ndo inoona the operations of the Antichrist, but Old Testament inoona the operations of the devil. Saka vahosi vaBelshaza vakuudza mufanawo kuti namazuva mudhara wako murume iye takamuona kuti anga aine simba, nekuti Jesu akauya namazuva aNebhukadhineza, akauya akakunda Nebhukadhineza pamuchinjikwa, akakunda chivi. Antikristu unomuka after the cross, but before the cross kwakatomboonekwa murume iyeye akaita 33 years ari pakati pevanhu, akademonstrata kuziva kwake, akademonstrata kuti mweya waMwari uri pamusoro pake wakanga amuzodza kuti aparidzire varombo, kuti asunungire vakasungwa nekusvinudza mapofu. Saka mukadzi waBelshaza anoziva history yemurume iyeyi namazuva ababa vake. Zvoreva kuti mukadzi waBelshaza anoratidza kuti anga ari mukuru kupfuura Belshaza, nekuti anoziva zvakaitika namazuva ababa waBelshaza zvisiri kuzivikanwa naBelshaza. Belshaza wakakurira kubhodhiri school here, usingazive murume akatapudza mudhara wako, akadudzira hope dzamudhara wako, akaita kuti mudhara wako ambopenga for 7 years, nezviroto zvamudhara wako zvakadudzirwa nemurume iyeyu. Wanga uri kupi Belshaza? Uri kutaurwa nemukadzi wako. Because chechi yeantikristu yanga iri muna Satan mazuva aioperata during the 33-year ministry of the devil, in as much as the Church of Christ was in Christ during those days as well. Yes. Amen. Yes. Mambo Nebhukadhineza baba venyu, ivo mambo baba venyu vakamita mukuru wavachenjeri nen'anga navakaradhiya navafemberi. Murume iyeye akakura kudarika vakaradhiya vese nen'anga dzese. Akatoonekwa nababa vako kuti anga ari mukuru kupfuura n'anga.
murume iyeye. Yes. Nokuti kuna Dhanieri wakatumidzwa Bhelteshaza namambo. Yes. Kwakawanikwa mweya wakanaka kwazvo. For as much as an excellent spirit and knowledge and understanding nokunzwisisa and interpreting of dreams nokududzira kurota and showing of hard sentences. nokubudisa mashoko akavanzika. Kune mashoko akavanzika aanoburitsa murume iyeye. Muri kunzwa nyaya yaJesu yaanoti hakuna anoziva mwanakomana asi baba, hakuna anoziva baba asi mwanakomana, naava vashoma bedzi mwanakomana vaanenge achida kuzarurira. Saka ndiye ari kunzi anogona kushowa mahard sentences. Mascriptures ari hard sezvakaita zvakanyorwa pamadziro apa. Murume iyeye anozvigona Bhelteshaza. Yes. Nokusunungura fundo And dissolving of doubts. Ndopandakatika iyi inoda zuva rayo. Zvikanzi murume iyeye anodissolva, anonyungudutsa doubt. Muchiri kuirangarira? Ndiwe here akala kuti tomirira mumwe. Zvikanzi ndaona mutaurira kuti mapofu tiri kusvirudza varwere tiri kupora vakasungwa ndikusunungura. Ucharamba uchiti confuse kusvikira rini? Kana uri weKristu titaurire. He is the man able to dissolve doubts. Yes. Because Old Testament yanga ine doubt. Ko Messiah anouya ari sei? Messiah ndiani? Anouya rini? Achauya kuzodii? Saka pakauya Jesu akadissolve everybody's doubt that indeed he was the Messiah. Yes. Yes. Zvino Dhanieri ngaadanwe, iye uchakuzivisai kududzirwa kwazvo. Right. Saka ngatichisiyana nekudanwa kwake, tingoenda patinopedzesa nyaya inapo. Daniel chapter 5 and verse 24. Naizvozvo chanza choruoko chakatumwa chichibva kwaari zvakanyorwa izvi zvikanyorwa. Saka Danieri akazodedzwa. Aya ndiwo mazwi edudziro yaDhanieri kuna Bhelteshaza. Danieri akati kudii? Zvino zvakanyorwa ndezvizvi. Zvakanyorwa ndezvizvi mambo Bhelteshaza. Mene mene tekerofasi. Mati murida kutanga maverengerwa zvakanyorwa. Mozoudzwa kunzi zvinorevei. Saka assignment yekutanga kuverenga panoti mene mene tekel yufazini. Ndo zvakanyorwa mambo. Akatarisa so asingagone kuzviverenga. Kwakutoverengerwa naakanga auya. Yes. Asina kunwa doro mukapu. Remember Daniel doro anga asina kunwa. Yes. Vese vakanga varimo vaimuona achirova namabhiso vachitadza kuverengawo. Nekuti kana watonwa waidi hauchagona kuverenga zvakanyorwa. Panotodiwa asina kunwa kuti averenge zvakanyorwa shamwari. Funzari pasati pako wakanwa here? Kana wakanwa uchatomboverenga shamwari. Wakutoda asina kunwa kuti akuverengere. Yes. Kududzirwa kwechinhu ichi ndikoku. Taverenga assignment yekutanga yapera kwasara yechipiri dudziro. Mene Mwari wakaverenga mazuva oushe hwenyu akahugumisa. Zvikanzi mene zvinongoreva kuti waverengwa kuti uchatonga kusvikira rini. Ndobva wagurwa umambo hwako. Tekel zvinoreva kuti iwe wayerwa pachiyero ukaonekwa wakareruka. Zvikanzi tekel zvinoreva kuti waiswa paskero. Weight yako is too low. Zvikanzi pana problem yako. Thou art weighed in the balances and art found wanting. Makeji zako beri ayaya. Kupoita 3 kgs munhu wamambo. Uriona here kuti skero iyi haisi yemuMontana Meats. Yava skero yekururama. Ari kunzi wayerwa nechikero chekururama ukaonekwa usina kana kururama zvachose. Wakareruka Bhelteshaza. Yes. Perezi ushe hwako hwakamurwa hwapiwa vaMidhia navaPezhia. Yes. Ipapo Bhelteshaza akarayira vakafukidza Dhanieri nguo yepepuru akamushongedza uketani hwendarama pamutsipa wake akaparidza pamusoro pake kuti ave mubati wechitatu paushe hwake. Yes. Nousikuwo mambo Bhelteshaza muKaradhia wakaurawa. Darius muMidhia akapiwa ushe ana makore anenge 62. In that night
Belshazzar, the king of the Chaldeans, was slain. Akafa usiku wadudzirwa runyoro naDhanieri. Zvichireva kuti makapu ese anga ari mumaoko maBherishazari. Haari dhimwe kana Bherishazari ari mupenyu. Rufu rwaBherishazari harisi kuda back to sender. Yes. Rufu rwaBherishazari harisi kuda anointing oil. Rufu rwaBherishazari harisi kuda gomo, riri kuda kuverenga mazwi akanyorwa nekududzira. Amen. Ndokusaka muri kuona kuti kunoendwa kuchiitwa pati naBelshazar hakuna runyoro rwanga ruchinyorwa nekuverenga. Kwakungori kunwa nekutamba nekudhakwa nekupfumbura utsi. Pakatozonyorwa runyoro pati yakabva yapera. Yes. Saka uchiona kana vari kumashiraini aBherishazari kuchechi dzaantikristu hakushumirwe. Kune kuchiitwa fundraising, kune kuchiitwa out. Madhimoni achipuwa maika achiparidza. Wakabata mari yake unobva kupi? Mapati ari kuitwa naBelshazar. Amen. But kana tasvika isusu shamwari veboka raDhanieri, veboka raKristu, tinonanga kumadziro straight so tonoti tipei bhuku tiverenge kumadziro. Bhuku robva raverengwa so robva rati antikristu ayerwa akaonekwa akareruka nekuti vhangeri haana. Haleluya, haleluya. Saka madziro akaverengwa naDhanieri, magwaro akaverengwa naKristu, magwaro akadudzirwa naKristu, aine program yekuridhima kapu dzake dzakanga dzichinwirwa doro naBelshazar. Regai tiverenge madziro vanababa nanamai, regai tidudzire zvakanyorwa, nekuti pane kapu dzaMwari dziri pano dziri kuisirwa matope edoro neuswa hwefodya naBelshazar. Kapu dzaMwari 220 dzaTimoti wechipiri. Zvino muimba huru hamuna midziyo yendarama neyesilivheri bedzi. Muimba huru. In a great house there are not only cups of gold and of silver, but also of wood and of earth. Asi mimwe yamatandawo neevhu And some to honor and some to dishonor. mimwe inokudzwa mimwe isikakudzwa. Makapu nemandiro aMwari kaya. Akunzi naPauro muimba huru hamuna makapu nemandiro anokudzwa bedzi. Mune mandiro egoridhe, mune mandiro nemakapu esirivha, mune mandiro nemakapu emiti, mune mandiro nemakapu evhu. Mamwe anokudzwa mamwe haakudzwe, asi makapu nemandiro emuimba huru. Ndiro idzi nemakapu idzi ndedzipi? Naizvozvo kana munhu achizvinatsa kwazvo pazvinhu izvi, Kana munhu achizvinatsa kwazvo pazvinhu izvi, uchava mudziyo unokudzwa, achava kapu inokudzwa, yakaitwa mutsvene, kapu yakaitwa dzvene. yakakwaniswa basa ratenzi. Saka kapu dzaMwari dziri kunwirwa doro naBherishazari. Vanhu Amen. 23-25 dzaMateo. Yes. Mune namo vanyori navaFarisi. Imi vanyori navaFarisi, Muri vanyengeri, vaita sei? nokuti munonatsa kunze kwemukombe nendiro, Munonatsa bvisai mukombe mise kapu ipapo. nokuti munonatsa kunze kwekapu nendiro, asi mukati muzere nokukara nokusazvidzora. Asi mukati mekapu makazara kukara, mukati mekapu makazara kusazvidzora. 26. Iwe muFarisi wakapofomara, tanga kunatsa mukati mekapu nendiro kuti kunze kwazo kugochenawo. Nditaurirei kapu inokara panyika pana. Nditaurirei kapu isingazvidzori panyika pana. Kapu dzinokara vanhu kavari kurehwa. Kapu dzisingazvidzori vanhu kavari kurehwa. Ngatisumukei vakagara. Saka Dhanieri mukamuona apinda mumba maBherishazari, haana kupinda kuzonwawo doro raBherishazari. Uri kundinzwa here mudikani? Mukaona Dhanieri apinda mumba maBherishazari, haana kuuya kuzokumbura kuzobata maoko amambo vari kudedera. Idea yaDhanieri ndeye kuverenga runyoro nekurwududzira zvichiunza rufu rwerunyoro akarunyorerwa.
akainyorerwa runyoro akapuwa interpretation anobva afa usiku iwowo. Saka chiri kurambirwa nevarume ava kuti tiverenge magwaro tichidudzira saizvozvi. Anozviziva Belshazzar kuti rwendo rwuya rwakaverekwa madziro ndakazoguma ndafa muprofesi yechiprofita chaBelshazzar. Saka tikanga tichiverenga runyoro so tichidudzira tinoda kuti tiite sei, tiunze rufu kana kuti tiunze defeat yeAntichrist. Because rufu rwaBelshazzar kukundwa kwaAntikristu negospel raKristu. But rinoda Kristu ndiye anodiwa nekuti ndiye akanyora madziro. Chitarisai muone kuti achinyora hapana kuonekwa mutumbi wese, pakangoonekwa zvigunwe zvichinyora, nekuti kana achinyora anoshandisa zvigunwe, anoshandisa vanhu. Pakaonekwa Pauro achinyora, pakaonekwa Peter achinyora, pakaonekwa Daniel achinyora, zvigunwe zvake zvaakashandisa. Amuone Kristu achinyora Bhaibheri, muchaona Mateo achinyora Bhaibheri. Zvigunwe zvakanyora runyoro. Haisi nyaya yezvigunwe zvaMwari, inyaya yekuverenga zvakanyorwa nekududzira zvakanyorwa. Musatsvage muridzi wezvigunwe, verengai zvakanyorwa. Omera Jesu maoko. Johana achinyora zvigunwe zvaishandiswa. Unonzwa achiti makareva nemweya mutsvene nomuromo wababa vedu Dhavhidhi muchiti chigunwe chakashandiswa. Mwari akashandisa vanhu kunyora Bhaibheri, but hatisi kudzidza nezvevanhu vakashandiswa. Toda kuverenga zvakanyorwa, todudzira zvakanyorwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Pane kapu dzaMwari dzatinadzo muZimbabwe, pane ndiro dzaMwari dzatinadzo pana First. Tiri kunwirwa doro naBelshazzar, tiri kuitirwa eshitire dzefodya, uswa hwefodya nematope edoro ari kunwiwa naBelshazzar mukapu dzaMwari. Kapu dzaMwari, kapu dzaMwari, kapu dzaMwari, kapu dzaMwari. Mwari akakugadzira kuti agokuponesa shamwari. Wakasikwa nemufananidzo waMwari, Mwari achida kuti udzoke kuna Mwari. Waitombogara Jerusalema shamwari, ukatama ukaenda Bhabhironi. Ona wakunwirwa doro zvekuti dai usina kuenda Bhabhironi ungadai usina kumboisirwa masese iwe. Ukaenda Bhabhironi ukaitwa mudzidzo ukwawimboka iwe. Ona masese evhangeri yawimbo yawakazopinzwa. Idoro kana Belshazzar. Wakutswira wakabata nyanga yenyandu uchinzi ndiri mubvuwi. Izvo uri kutonwirwa doro naBelshazzar. Amen. Unobvuwa chii chaunoziva iwe? Wana asati ane mwedzi atone shida muchiuno namadzibaba oto wawinawa. Uri madzibaba automatic here kana kuti uri madzibaba autocratic? Adzi madzibaba oto. Unoita madzibaba uri munhu wani unopenga. Pana ana baba vangani vanogara maurwa. Idoro kana Belshazzar uri kutoshandiswa. Uri mumwe wanzwa vhangeri yanhasi shamwari. Uri kapu yaMwari iwewe. Dzoka kuna Mwari. Ukadzoka unopinzwa muJerusarema. Imomo mune mura dzirimo, imomo mune mafuta emuakashia, imomo mune maspices, cinnamon negaramusi yakanaka. Unoiswa mweya mutsvene kana wadzoka kuJerusarema. Unotakudzwa vhangeri yemwanakomana. Kwete masesa uri kunwirwa aya naBelshazzar. Achipinda sodhani akati chii chiri kunetsa. Zvikanzwana mambo vari kudodera, zvikanzi inyaya yerunyoro, zvikanzi ndodudzira mayerwa mukaonekwa makareruka. Umambo hwatorwa kubva kwamuri ukapiwa mumwe. Neusiku ihwohwo akafa. Amen. So the defeat of the gospel of the Antichrist, it is anchored on the interpretation of the scriptures. Kana magwaro akadudzirwa, Antikristu ane nyongo kutaura kuno.
saka uchiona vese ana makandiwa vanga vasingarasike zvavakuita 5 years ago patakangotanga bedzi kududzira runyoro vakaita kunge a veiled fire, kunge makava abatidzwa miswe naSamson. Kurasika kwacho kwabva kwanyanya because panongodudzirwa runyoro anobva atanga kuitwa destroyed and defeated. Kudefeata antikristu kunoda kududzirwa kwerunyoro, but hamududzire runyoro kana rusati rwaverengwa, uye hamududzire runyoro kana matodhakwawo newaini yabheri. Parudiwa asina kudhakwa. Hauna kudhakwa here mudikani? Wakanwa waini yabheri kai? Ukarangarira zvabasa auri kuita mazuva ano, uno hwauinawo, kuoma moyo kwawaita, utsinye hwava nawo, kushayiwa hanya nevabereki vako, kusafunga kana munin'ina wako kumbomushanyirawo, wakuita kunge chimpanzi chinogara chega. Unonatsoona kuti hauna kumbozvarwawo kadai iwewe. Vakadzidza newe kupuraimari vakaudzwa mahunhu hwawanawo vanoti hatizive Spencer achidaro. Chii chakaitika? What happened to you? What happened to you? Unobvutira chembere isiri kuona road mutaundi chikwana, ukatoti wawana D. Kutiza adzimai orara nehure, ugototi ndakapenga. Ndiri munhu wemagame. To magame acho iwayo. Ndo unoti magame iwayo. Zvinorudzisa zvakadai so. What happened to this cup? Cup yaibonwirwa waini nemuprista mukuru. Cup yaibisirwa mafuta emuolive kai. Kaipu yaibiswa mura kai. Ichitonhuwirira mufunge cup iyoyo. What happened to the cup? Yakaendeswa Babylon. Iye zvinezvi wakaudzwa amwene vako vanoroya, atizvara vako vanoroya, bamukuru vako vanoroya, muprofita bedzi naadzimai vake ndo vasingaroya. Munhu wese kumusha kwenyu akanzi anoroya. Kuti usire maoko $5 wakanzi usamboita, vanosara vakaishereketera. Asi guvhu rako ndo vakaricherera iwe uri muchechi. Havana kufunga kurishereketera. Mai vauri kunzi vanoroya, wakayamwa pachipfuva chavo 2 years ufunge. 2 years. Amen. Uchibva kuchikoro uchizwa kudubura hari yemangai, uchiisa maoko ako usina kugeza maoko, usingambozvifunga kuti havagone here kutisira mushonga mumangai, uchidya so nemangai anga asirwa mumwe waipedza yese kuti tsvai. Asi zvino wakuti ukanzi namai chikafu ndakakuti amai, wakanzi unoroyirwa muchikafu naamai vako. Kapu yanga isina kumbodaika iyi. Amen. Funzari pasati pako yanga yakadai here kapi. Masisi aBherishazari kai. Iye zvinezvi varoyi. Munhu wese ari kutaura zvevaroyi. Varoyi vanenge vakangovhurirwa so vakauya. Tikuita kunge muno makapinda varoyi. Makandiwa anoti anouraya varoyi. Utabhasha anoti anouraya varoyi. Madzibaba masango vanoti back to sender. Varoyi vari kurehwa vese. Varoyi vakauya rini? Pawaikwira mumumango wepa next door iwewe uchiba mango dzevaridzi, varoyi vanga varipi? Pavakakotsira vanga vari palive. Varoyi vakamboita kuofera. Maseseka aya aBherishazari unotoshandiswa shamwari sekapi yedoro. But nhasi Daniel auya kuzovereka runyoro. Nhasi Kristu wauya kuzokuverengera runyoro. Runyoro rukaverengwa kapi ichadzokera kumuridzi wayo. Runyoro rukaverengwa simba raBherishazari rinobva rapera kuti gwa.
Amen. Kutya kwese kwamunoita Bherishazari hamusati manzwa zverunyoro. Mukangotaura zverunyoro hamuchataura zvekuvhundutsira kwaBherishazari, muchatanga kunzwa zvekurowana kwemabva ake. Satani atyise ushamwari, varoyi havavhundutsa vashamwari. Kana wakuziva runyoro, Bherishazari is not an issue. Amen. Ukaziva zvakanyorwa, ukaziva magwaro, the devil is not a threat to you. Ona kudedera kwaari kuita. Inzwa vhangeri zvairi kutaura. Ini muchidziva rurimi kuzaka magwaro achiti akareruka muroyi uyu atoyerwa. Akaonekwa akareruka. Saka madzibaba akati ndaona sekuru vako vanoroya, unongovati vakayerwa madzibaba ava, vakaonekwa vakareruka. Musanditaurire zvambuya vanoroya, vakayerwa pachikero, vakaonekwa vakareruka. Isu tiri timu yaDhanieri inofamba nezvakanyorwa. Hativhunduke Bherishazari. Vanovhunduka Bherishazari havasati vanzwa zverunyoro. Tunzari pasaidi pako, wakanzwa zverunyoro here iwe? Kuenda kudedera Bherishazari. Because Bherishazari aivhundutsira so, tipei kapu dzaMwari, musoro pakangonyorwa so, hanzi nezvifundo zvechiuno zvakatanga kugwedeguka so, zvikatanga kugwedeguka so, akatanga kutamba rumba Bherishazari pamberi penyika yose. Nekuti zvakanyorwa chaMwari ndozvinovhundukwa naSatani kana zvikanga zvadudzirwa. The devil hatye kola yewaiti yamuinayo kana gemenzi redzvuku ramuinaro. Satani hatye chikabudura chekaki chamakapfeka ichi kana mureza womushenjeri. Anotya dudziro yezvakanyorwa. Umeira Jesu maoko uite muzha. Muri kuswera muchiiswa huswa nematope evhangeri yaBherishazari. Haasati apinda Dhanieri anopinda. Ndinotenda Mwari kuti vahosi vanga vasipo pakaningwa waini. Nokuti pana ndichida kuuya Pastor Marange, mwayamuchananga kutidudzira kuti pari kunzi vahosi hapana kuzotaurwa kunzi vahosi vani. Saka tinogona kuvati vahosi vaBherishazari kana kuti vahosi vaKristu, vahosi vaDhanieri. Nekuti vahosi vachipinda zvinoreva kuti newaini yakanga yanwiwa vakanga vasina kunwawo. Saka anointrodusa Dhanieri ichechi yaKristu inotaura zvaKristu. Kana chechi yaKristu yataura zvaKristu, Kristu anobva apinda so, obva ati pacha. Oti regai tikuverengerei, regai tikududzirei. Inoda vahosi vasina kunwa waini. Vakandiwa vakadhakwa nayo havagone kukutaura zvaDhanieri. Pari kudiwa vahosi vasina kudhakwa. Haleluya. Ndiri kunzwika here pano? Hatina kuparidzirwa vhangeri yekuitwa mbwende, yekuti unoenda kunonamatirwa kuti uende kubhodha kunotenga motikari pano paMessina uchitya Bherishazari. Hatina kuparidzirwa vhangeri yakadaro. Vhangeri inototi Bherishazari akangoziva bedzi kuti pane runyoro rwanyorwa, anodedera zvisingaiti. Anodedera zvekutodedzerwa vahosi. Ndati ndikudane shamwari kuna Dhanieri. Ndati ndikudane kuna Kristu. Uri kapu yaMwari iwe. Haufanire kunwirwa doro madhaka uri kunwirwa naBherishazari. Neuswa hwefodya hwaari kuputira muH3 waakutoitwa H3 yefodya iri kuputwa naBherishazari. God has a better plan for you. The plan of God is to save you. The plan of God is to make you a vessel unto honor. Pauro ati mudziyo unokudzwa wakagadzirwa mabasa akanaka, wakachengeterwa basa ratenzi. Unogona kuitwa mudziyo unokudzwa kutanga manheru anomudikana. Changa chakamirirwa bedzi kuverengwa kwerunyoro nekududzirwa kwaro. Uri kapu yegoridhe iwe, but ona mazukudoro akaiswa mauri. Nharo dzauinadzo hadzisi dzako idzine dzaBherishazari. Itubhuku twaElen White twawakaverenga ndo twakandonyera mazukudoro enhara uinawa. Wega una argument yekudefenda sabata iwe. Amen. Zvese zvekufamba netubhuku nharirero murindi hanzi Jehovah's Witness idoro rawakadhakwa naro.
Amen. Otherwise uri kapu yegoridhe mazukudoro ese ari maura asi ako akaiswa naBhelshazar. Iwewe wange uri kapu yaMwari, wakatorwa Jerusalema iwe. Zvino nhasi Daniel apinda kamba maBhelshazar ada kurikavha kapu dzake. Kapu hadzirikavhwe kana Bhelshazar achiri right. Tofanira kutanga taona zverunyoro tozonzwa zvedudziro. Hallelujah. Amen. Simudza roko rako ndinamata. Uswa nematope ndo musoro wenyaya. 3 hours ndodza ndashumira. And I'm proud ufunge. Ndinoziva kuti vhangeri irori rinotori newakasanangurwa waravinga. Nhasi manyerano ada kurikavhwa kuti adzoserwe Jerusalema. Pane kapu yaMwari iripo pano yanga yakazadzwa mazukudoro aBhelshazar. Taverenga runyoro rukadudzirwa. Kapu ngadzidzoswe kumuridzi wadzo. Simudza ruoko rwako. Baba ndiri kutendai, dai pasina imi makapinda kuti muverenge runyoro nekuzorududzira, kapu dzenyu dzaidzorwa sei? Nekuti tinoona Bhelshazar achifa kunobva kwauya Darius mambo wavaMidhia wamakazotaura naye namazuva amambo Atashasta, zvikarayirwa kunzi kapu dzaMwari dzidzokere. Rufu rwaBhelshazar ndo runomaka kudzoka kwekapu dzaMwari kuJerusarema. Tinokutendai imi ndimi makaunza rufu rwaBhelshazar, makaunza rufu nenzira yemutowe, zvigunwe zvakanyora runyoro pamadziro. Nhasi hatina kuparidzirwa zveminwe yakanyora pamadziro, taparidzirwa zvekududzirwa kwezvakanyorwa kuti kapu dzaMwari dzakanwirwa doro naBhelshazar dzidzoke kumuridzi wadzo. Tinokutendai Jesu, tinokutendai Jesu. Ndimi mune mweya waMwari wakazara mamuri. Mwari wakakuzodzai nemweya mutsvene kuti muparidzire vahedheni navaJudha chiedza. Tinokutendai, tinokutendai nekuti ndimi munoigona kuita speak hard sentences. Ndimi muri able to dissolve doubts. Tinokutendai Jesu. Kudzwai nekuti mataura nemumwe nemumwe wamakanyora kare mubhuku yeupenyu. Ndimi mamuunza pano kuti adzorwe Jerusalema arege kuramba achinwirwa doro namambo Bhelshazar. Kapu ndeyegoridhe asi honai yava nedoro raBhelshazar. Munhu wakasikwa naMwari aine mweya unofanira kugamuchira shoko kuti ugoponeswa nezuva rekuonekwa kwenyu. Asi mari mazara nhema, mazara vhangeri yaAntikristu inokumhurai. Shoko rati chikara chakanyorwa mazita ekukumhurai. Tinokutendai Jesu nekutiregerera pose patakakumhurai namazuva ataive mumaoko maBhelshazar. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Amen. Umena Jesu maoko uite musha. Usaenda ingomira kuenda. Unofanira kungochionawo zvinenge